dollar sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way. The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ola 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello guys, how are you? My name is DJ Ola 7 Owen. We're Kwama Donda, the chief airmarshal on your number one podcast show in the land, the Ola 7 podcast show. Here is the segment, your favorite segment, the one you love the most, the on the spot. Pana baba on the spot, manje. So on this program, we talk to, you know, various people from all walks of life. I'm talking about politicians, entertainers, socialites, sports people, business people, just to mention a few. Wakati one day, watunuda izapan, tichitawra na wabunezirongwa zwaka siana siana. So nasi tatitimbo garapasi, timbo kurukura ne one of the best sunkura artists we have in Zimbabwe right now, whose growth into the music scene, you know, has been nothing short of a progress. He recently launched his new album. His name is my brother Mark Ngwazi. Recently launched new album Runo Zero Uzukwende. Regaindi Tore Mukanone kwa chingamidza pa Ola 7 podcast yo. My brother, tinokuchingamidza mkoma Mark Ngwazi. Aiwa, ndokweze nemufaro. Mufaro wangu Jesu kuti ndinge ndakagara nemipanda kuti chimbo yaso kurukura nemwana wako mai Sicilia wepanjanja. You know, one thing I know for sure, singa zika nene vani waka wanda, you know, which is something chati chapa nyato pinda nezo ajukutu wana nyato kuzivai more than jwano fungo dano kuzivai. Muri munhu andinoziva ari munhu anoshanda not only zvema gitare but behind the scenes nezvimwe zvisine nemagitare and muchinditsanangurira upenyu hwenyu maitsanangurira mimi kuti makakura muri matambudziko zvechokwadi unozaka mukurude kokumusha ndokanzwisisa but muchitsanangurira mimi chaita kuti ha namu makabva kuruzevha uko mukaya kuHarare kuti tutenge magitare mukaita izvo mukambuita zvezvekugadha gadha tichapinda mese imomo kungotara kuti nhoronde yenyu haisi kuti vanhu vakungokuziva Mark Ngwazi asi kune kwakabva Mark Ngwazi ari mumatambudziko zvekuti zvanga zvisina kunyatsomira zvakanaka. So tinoti titimbo fomabichana tirakunyatsonzwisisa kuti anomboyatsonzi Mark Ngwazi
ndiani tichipfuurira patakambosira indo zeri makaberekwa kuhwedza kunjenja like I said muswa 18 April zuva re independence ndo pamakazvarwa mungatitsana guru here muchidimbu makuri enyu mukoma maka ya choko ndakazvarwa kuhwedza kurusunzwe tikazotama izvo ndakazoita zvekuudzwa because takatamba ndichiri kumusana okay ndivatazoenda kwedu kunjanja kwa sadza kwampatsu ndakadzidzawo chikoro pa primary pamutengwa primary school St. Matthias any secondary school ndakadzidza pamudawari kusvika form 4 ndoya ndakagumira ngakuti ndizvozvo makabuda sei pa form 4 yenyu pa form 4 ndakaita 6 Yeah, ndakaita 6. 6 subjects. Yeah. Wow. Saka zvechikoro zvazvirimo kamuropa. Yeah, I think zvakazokanganiswa ne music. Mhm. Pa form 2. Mhm. Mama akuta zvemabhanjo va. Eh, saka pambhanjo ndambotaura kuti ndasvika kuchikoro ndisi. Bo practice muchikoma. Obu muchikoma. Oh, what a ndanda ndochikora pangosva kuchikoro. Yeah, chokwadi. My banka malesi. Yeah, atsimwe kuona kuti mbaita mashows kune zvimwe zvikoro ndifanira kunge ndotori kuchikoro. Aikaka. Chirudzi. Badare zoma bodoro yemakoku chichi mari mari. Ora it potengo ma inform chichi pamba ndikaona kuti zvada kubata kwe ndombo yone sipo papa. Ndombo yone sipo. Sapa pa mai ne sipo iti yabva kupi manje? Ah, ndaiva kudza kuti nda inini zvandaiita manje. Kunyango pandakazouya kunoku ndakaenda iita zvekufamba ne Nechi gitari changu chanda ndakabva nacho kumusha exactly. Famba misi muna namachipisa una mbare richiridza chikandura zvimari mari. Alright, alright. Sando zvandaingoita ndiri kumusha kuti. Aha. Garidzo vanhu vaingo apa hapana u. Exactly. Chungu nganetsa. No, I understand. But ndinoti mumboritsana ngurira mumakuru enyu kuti pane here nguva yamangati mimi yamunorangarira mukoma makungwazi back then yekuti makarwadziwa mukashura kuti hey, dai ndaive nemari ndaizodai so. Yeah, tikangoti nsanda taura ipapa. Makurira ndakaita kumusha. Hatinambokura chitambudzika. Ndakazoya kuno ku Harare kuno. Unoziva zvekuti unenge usina hama Harare. Ndizvozvo. Ndambobvira ndauya ku Harare kusvika ndapedza form 4. Ndakazoya nda kusvotsvaga zvekuita. Matopedza form 4. Igor Ribin. Ndakazoya hangu zvekuma 2008 ma 2008 yeah saka ndauya mu Harare mwemba zvakandomira kakawanda ndingamboti zvorangarira one day chete kazvakandomira ndakambo ndaibugara na mukoma wangu yeah saka ndigara na mukoma wangu vakatanga kushaya rent ndasikasinzi saka takava ndashaya pekugara Saka ndakaona kuti ndiende kumusha zvinonhu ndiremira. Ndakamboda kutry kugara nanzvo dzangu ndakazoona kuti mukwasha. Chikumbairo. Yeah. So, ndakafunga zano rokuti zvina ndifambe ndichiridza. Tsvaga mari rendi. Munzimbo dzakasiyana siyana. Ndotsvaga pangu pekugara. Saka so ndakatora hembe dzangu mandaisa muchanganbeg. So ndaka pane panonzi pakokakola pepe pano vanhu vanoita zviku zvechichi pambarito masowe vanongo namata muchikomo exactly o apo ya ndaparangarira so ndakanoiga chipiki changu cheimbimo chifamba chitaga mari kuchika nichiridza chingichicheche big rega rai papo so pakurara manje ndisina pekurara all right I think ndakata 7 days chirara imomo yamoya pachikomo ipapo ndo vanhu vaina mata Ah saka ini ndaimba kuchichi saka ndaitongopinda chitoimba saka vanhu vaita munhu wamwari mangwana muri kuhere vasikazo ndopa ndotogara interesting zvinondibate zvangu but ndozvoita upenyu so ndakaita almost 7 days makazobvapo zvaita sei mari yangu irende yanga yakakwana pamainyoridza papaya ndakatanga kurenda kumbari ma flights kwekwe kuti munoima akagandura nomu right obukseri ndakarodzwa nopeni mukoma right ndagara imomo ndasina chinhu kunze kwe ndasina gumbezi pandinaine rimwe juzi rangu rangu rakati kurimchana ndoranda ifugera
juice. Eh. Anzi juice rangu rangu rakati kurei. Dora ndaifuga. Sa watu kakua sura so. Muno tinira so. Kuma ya tinira. Ah, baga iba mkuma. Unungu sina kana mumba msina chumi. Right. Womu aimed. Eh, ndoza mno yitemo. Echo. Eh. Yeah. Yeah. Infecti, naga, naga sanga nezungwe waza ya waza. Mm-hmm. Naga uzo shika baba kuti. Naga shika baba kutengi za putu mkuma za upi. Hey. Naga deza muno wema slippers. Mm-hmm. Pika ma slippers. Mm-hmm. Wanu tengi sa ma slippers. Eh, kizima jifamba we. Tiri, ya, na ugi samari. Yato yenda baba kumbare manita shukusono wa butu. Exactly. Tengi sa butu baba. Mm-hmm. Na $6. Ah. Wanda tinga ma slippers ya, naga tinga dola. Wosara ni five. Fake, ya, wana sara ni five. Naka ijika 10 days mkuma chita shuma 50 cents pa so. Serious? Nda ijika kwa wani. Shama. Kwete kutumusha. Kwete kutumusha watu wana yeta mbure. Ehe. Pati naka wana watu ndeka zuke na kumusha. Aziti. Ndoso zuka, pando zuka, ndo sotanga futika. Hmm. Naka zuita basa niku biga sadza. Mm-hmm. Kwa muna wada biga sadza kumbari kukumagabe kuku. Mm-hmm. Nakata time ya kuti, apeza nunga 3 months. Hmm. Jika sadza ni supu mkuma. Hey. Because muri wono ngoro ebasa. Yeah, yeah, yeah. Soup. Yeah. Eh. Mari andruguze andakaita ipapo, imari yekuti muna ebata mari mm-hmm. anga sipo. All right? But musuwa ndakabata mari ndakaiso wemwe mumwe nechimusere. Ehe. Ndikatinga bill tundura ndakabvanira ipapo. Band. Kuti band mamwe akasimba. Koma. Ndikazo I think ndakazoita basa rekutengesa futi ma drinks zvaya zvako. Mm-hmm. Kutengesa ma crates chichi. Mhm. Pinyo kandiru wadza. Yeah. Ndikazo wana baza. Ruku clean ma toilets. Mm-hmm. Shama. Koma, noza tipi ya mungu ya ndaka tambira ni kuti. Pandaka fara uti mm-hmm. ndakutambira. Na tambira pi? Na tambira at 20 kg ya upu. Mm. 20 kg ya upu? Yeah. Was your first salary? Eh, ndika tambira pa 2 weeks. Mm. Ndika inda kuno tenga boots, boots na sina boots. Ano tenga boots uya ndayo na ndi nechinangwa chodo tenga mapush mm-hmm. kune mama mapush angari panga kana kana kaso exactly andaita like ndo naona ma mapusha ya price hiyo mm-hmm. pane boots zirutita price hiyo mhm ndati kandipinda ngum boots kana tenga mtani boot yangu mm-hmm. Yaita $10 yaita $10 endokura ngara ndo price acho mhm mhm azotumwe musindri mtown ka mkoma ndakangwirikana ndato tsika pasi. What's the capacity? But you know when I'm sorry. I'm sorry, so simple. So, mloza ndakabva mutauro kuenda kumbare chikamina. So, yanga yasara pazi? Eh, vanhu vakafungidzira pamwe chi? Mukuma nakwara. Ndakwara. Then ndakashanda basa re ndakashanda basa re chigadira re. Eh. Ah, andifungidzi pana akambo gadira nini? Mhm. Ndakashanda mukoma basarere andichiri ende ipapo ndichiri mfana. Wakanga wa wakazopinda basa rechigadiri after how long? In fact ndakapanda kasvika ini. Mhm. Ndakamboti dai vanambori pinda futi. Mm-hmm. Vanambori buda nyasonoti muna June. Mhm. Landa ro ni chando. Oh mambo muna June kada anda by the timing bana. Pale pamba panda kambogada ku borode uko. Paine swimming pool. Iya. Pajitonora. Ndikatomwenda kumusha. Ndikato zisikutuwa na mkwa shongu. Atatu. Ati zogiri kwa nani? Nda zoga futi. Dai. Nakambo tingisa glue. Mm-hmm. Glue ya nimono zia. Regu so na butre. E. Tuna 5 mm-hmm. liters. Uchi fila mtu. Mutu magaba. Atu ya exactly. E. Nakambo tingisa futi. Shuma lipstick. Shia. Yesu kupenda nzuhara. Mama Q-Tex. E. Ndoto na mama customer. Mangu mbari mwame. Nika pina. Uti ababa. Pakashanda mwame. Pakashanda mwame. Daga tamzika. Shukuti. Ndoto shauti. Shukumbo famba si. Ya. Ushona pawasu yi guys yes. E. Pada shwa nisina kuita mkumu. E. Ndino nzuko kuti wakambo. Shanda. Like watara nye echi gaduru. Kuna na wevalu. Kutita nanguri. Shwa kamira se. Ya. Pani kumi kamba ya ndaka shanda. Ndaku shanda angupa wevalu. Mm-hmm. Kusaidi koko panemwe mm-hmm. panemwe kamba ndaka mboshanda cha tourist mhm e ndaka mboshanda koko ndichi operator boiler mhm ndikati ndiri mtema kamdara exactly ashanda nemarasha paka ipo to waenda kumusha kuti vana vose kuti munhangari kuHarare vanoshamisika kuti ha izvozvo zvombo famba sei e ndakati ma challenges zvinhu zvasinonya so famba zvakanaka uri pa company pavo eh saka taita zvekuti uno pabasa panopuwa tea. Mm-hmm.
then you come to go to the next mode. Right. So, you can go to the next mode. You can go to the next Eh, Saga, why go for my show to know when I create a chichi? Also, but a Friday pound tambir. The cast with a challenge to pay and the tambir, a data mirror as well. That was 2000 what? Oh, maybe 2009. 2009, right? And it's just like a woman as well. 2008, 2009. So, Naka Tano creators more to pay. That's how great among going to create. But Mariangu Yagazo Buddha Yaga Roa Yaga Batwane Chquirit. Ayo. So to pay Rajas value. Oh, plus, yeah, you don't have value as well. Saga Nagazo, doctor in Tripadari. Chquirit Cheche. That's not Pargo Shota, Smith Moto, Papa's no badder. Pay a wagon to Shota. Eh, wakabadara pay yako yeso kuzimodo kwa sababu tuone chini chikuret. Eh, so ndaka zona nuba ndaka ndasia basi ndaka zona ndaka zopinda juu wiki rundi ni chini chikuret chikaje. Ma wana juu tanga manapo. Wana juu tanga na. Wazi dawa baju kuz la shantra zimodo. Shantra zimodo. Yeah. So life imkoma kwa. Ndaka mbo safari juu kuti mnoza ndai vugumbari. Dijenda no chaka basa rich gadiru ku masasa onetsuka. Mhm. Kwa sikona machipisa ndaifamba nitsuka ka. Chamare. Borodio ndaigona kuti ngwana kanyatsona ndakaneta ndainorera muharare gardens mama. Serious. Chigada usere zvekuti wapedza basa. Exactly, exactly. Ndaenda kumba ndongorochika. Mhm. Then ndo skorarira pakati apa. Ndozora yutini. Eh ndozorara kuharare gardens mama. Kuti pazonditira padhusi. Ehe. Pakudzokera. Then dollar transport onongo po basa rere unongo kuti tase. Wado richingito mazwe 2008 kwaite ngwa tumwe tuvuka nonzi katsunami katsunami exactly akakatsaona waigona kurwa 3 days nakwika chamare vato ngwa kumeka sure kuti hautongobika manero chete because manero hope yadziwe so kana uri kubaso zvakanaka kuti ungotakura chikafu chako uno chikira mberi yeah but zvandakaita inini ngoma ndaka pandaisenza basa rekugeza ma toilets National Foods. Panemwe kambani ngakapuwa contract iko. Mhm. Saka ini ndindageza matoilets pa National Foods aya. Vamwese vanga singagezwa vaigezwa mu office makanaka. Izvozvo. Kozi ndaisangura dziko unoza semuna angubva kumusha. Ava kumusha exactly. Ine nuto advantage as well. Koma zvakaitika ndizvopapa ndizvoti zvairema mko. Mhm. Pedi yakazokwidzwa kubva pa 50 kg upfuya tikazopinda mune Kaso pinda mpapa kuti tata kutambira mazoe kwangu shanda chiro maranzi. Exactly. Chikura ngerera kuti aiwana 400 rands per 2 weeks which is $20. Mm. Pamwe ndo vanana mbotira rame zviri nani. Hey. Saka panimwe manager yavepo akati hamba nontambura. Mhm. National Foods. Akati tadi kuti vana mukumbira ndikati hamukoma ndo tambura. Mhm. Saka ndaipuwa 2 ma tickets, paipuwa ticket resadza ro lunch nonochi. Ndaipuwa 2. 2. Ndenda pedza kudya ndozopowa rimwe sadza ndoisa mulanch ndozvira makumanero kuda kumba hey saka asakawanda zvipiri tingapedza time matsanangurira waita apa ndofunga vazhinji vari kunyatsopanzwa and chandasiya kuti ndikupe mukanda kuti nyatsopa tsanangura ipapa ndipe kuti nasi wa Makungwazi ane mukurumbira ari kuzikana nenyika yese ane mafans akawanda but Makungwazi ane kwakatobva Kwa waka vayo kune waka sarai koko. I mean the situation ya wanga uri in. Kune vajituri mairi. Kwa kune mwa tuta kumana hey. Ndito fungo upenyo uru wadza pati. Upenyo uru kuta wana Makungwazi. Unuru wadza kupura zandri kura rama. Kwa kuti nemi nguva uru kupa mwa munu hope. Ya kuchinja life. Ni mati ya uru kuita aya. Kuti sino chinja it can be done. Pati katiki pinde imu kutanga kwa kuma gitari. Chakanyatso paku tutake kutanga ma gitari. Chicha kumotivate kutu upinde ma gitari. Eniri nda fara music. Efara music zvokupedzisira zvokuti vanhu vanomuna anoda tadzonzwisisa. Mhm. Upenyu hwangu hanga rungorongo imba. Chiro tingadaro chifudza mumbe kana kuti chita sei. Mhm. Asika kwasi kupedza 5 minutes sina kutombo. Sina kutombo imba. Okay. Ndikazoto advantage kuti ku church ndakakura chipinda postori. Mhm. Vabereki vangu vanoita zvokutoimba ku church iko. Ndiko ndaingodzidza. Ndo church ndichiimba ndakatanga kuti imba ndichiri almost grade 3, grade 3. Umfana. Mhm. Ndopata tanga kuimba saka music ndaifarira sitera radio chita sei achun chandaifarira radio. Mhm. Ndarakanza atinga radio zvomucharova chikoro. Chitapa radio chete baba.
Saga ndozvo zvakandi batsira izvo zvozvo. Then uone kuzodi pachikoro pakazoita vamwe vanhu vairidzo magitare edu izvimagalona. Exactly, mabanjo. Ndiyatoda kuita izvo. So challenge yandakazoita ndekuti kuti vandidzidzise ini ndaizoisa gitare kuruboshwe. Challenge yandakaita pati ndakazoti ndapinda. All right, you are on the left. Ava vari kuticha ari on the right. Eh. So ndakazongo tsvagawo gitare. Ndika kumbira gitare ndikaribata so ndadaunza kuti waya anenge kachunwa inorita sei inorita sei inorita sei ndozvisa musoro vandazonogadzira tiri pa holiday ndazogadzirawo changu right mwedzi ndaenda kutorova zvokudaro anoti zvokudaro pati ndakatanga kugona imwe pane mwe songo ya Kalusito Nyamute nekuti special meet special meet rhythm okay that one rhythm gitare ro ndakatanga kugona ding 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 that one yeah I remember the days ndo kufamba kwenguva kubva patakatovhura chikoro ndakatouya naro gitare iroro ndo ndiradziwa nokuti ava ndakusigona atova mahwazi yeah taka ndo mahwazi ndo vakadaro pachikoro eh ndakadaro pachikoro hada kutorwa pepe timu rangu wagona chichi exactly chiona munhu achibata ndichiridzo chidi kusvikanda kugona ndakutoritedzera inini ndaiita makopyrights music yana Nicholas Zakaria Alec Majeso Charles Charamba but munhu wandanyanya ku specialize naye ana makusibanda na Paul Mataviri right osinyaedza vaitaona ndezvimavhoko vhoko richi ndizvitrapo got right saka zvakudaro ada kutenda kuma sports ndinaro kupi ndinaro zvika maticha kune zvimwe zvikora kuti ayoda kuti timbotiridzira pane pachitwa ma programs saka siya uya uchikoromborowa Na ututanga utopuwa mahali chichi pepe. Uchiri kurangarere dzimwe dzimbo dzavaimba uri pawaida itwa kuchikoro. Ya, pane mwe song ya Paul Mataviri anonga tuchedzo. I think ndichiri kudzirangarira zvakanyanya. Dzavairova ipapo. Dzavairova ipapo. Kumba vanhu vakazotanga kuzviziva kuti wakuita zvimagitari papi pachikamuchipi. Pandakatanga kuri gadzira ipapo. Wakazoti mukomana akutorova. Wozinda ndakunetsa chero basa chairangara kunetsa kuita. Baba. Mukomana akuda zvimagitare. Chimbosiya kuita basa uzaiwa ndakumbo chuna gitare. Endai kuna muka pakati peusiku. Koma. Wakutorova gitare. Ndikangogona ndagona iyo zvakutori ndiremera kuti ndi. Kuisi. Ndaungoramba ichinguridza pozva zviri zvinyowani. Ya, ndiri pabata. So ndoziya kuti unoza live ka ine kuoma kwa inoita kazhinji wataura zvikamu zvakasiyana siyana zvataiza kuti upenyu hwanga hwakaoma mune kwatingati kakuzoomesera because vati kumusha mamusikatamburi but wakazoti wauya kuHarare because vaida kuti uchinje life saka mukuchinje life mune kuti ma lessons vakadzidza through mukuome wene upenyu chimboshaya mari yebhutsu paipai basiri pazi watenga tandboard ya watenga yechina yakwachuka zvese izvozvo zvikamu zvekudzidzisa upenyu chokwadi patakambotaura makataura muchiti imi maimba kwamukuchichwa mugodhi ndazwa vapatsana kura zvakare kuti epira chechi posto muchiita zvekuimba but kuchechi ku muchiri kuita zveku muchiri kuimba kuchechi kana muchatomboenda kuchechi mazuvano kuchechi ndoenda but kwete pese pese nekuti basa redu ratakada unoona kuti ukanamata kuti mwari vakuendesa kumberi unorozendiswa kumberi kuti zvionekwe exactly so pane pamwe pekuti nguva mazhinji mazuva mazhinji acho atofanira kunge tiri kucheche unogona kunge uri kubasa ndizvozvo tinde dzimwewo mhuri dziri kunge dzida kurarama saka kuti vazozinzwisisa so saka iwe unongotsvaga imwe wei yekuti kana ukaona nguva yakadai unonamata uchidi right rausiri kucheche wombopota uchimbozvinamatira wega ndizvozvo munoenda kuchechi kupi ndini ndikataura chechi izvezvi zvika ndingadome machechi akawanda ndo ndo machechi akawanda singaiti whether kumasowe kwana muriko kana dzedu dzemapenda costo nemuriko ndinoenda chine pakuti miende inyaya kuti munoda pa fans iko ko here kana murutonya sendo kuti namata zvenyu kana muda kubatsirwa kana zvakamira sei sizakawanda chinhu chandada kuudza iyo mukatera misk yangu atingamboti ndinokunda vanhu vese ndotokundwa nevanhu vakawandisa singaite but kana ukanamata unoita ungonokunda vanhu vese asi usingavakunda handizi zvindataura zvobatika ndapabati so kuti ndireke kunamata komaka nekuti una basa here
the moment you onutanga kuita chinhu chakanaka zvinokwezva vengi vakawanda wakawanda true saka unofanira kutona mata nekuti auzoziva kuti mangwana zvichazomira sei kana uri munhu anamata munhu akasvika achida kukupenda zita rako anongotaurira munhu aripo hazvina kwazvinoenda zvinoperera ipapo saka kuna mata ndo zvandokudira zvakanyanya kuti kune vamwe vanhu wekuti zvakafanana nekuti for example ndakutaura like for example izvozvo pano anonzi Mr. Mutaridzi munoziya Mutaridzi ndinoziya andifunga kuti pane anoremerwa kusangana pa social media anopindura munhu wese but kuti muzosangana manje live ndopanozoda kuti munhu anoita sei anorema anorema masangana saka vanhu vakadaro ivavo kana ukakwasa kumhorisana irwoko haungomhorisana nemunhu from nowhere unofanira kutonamata true zvakanyanya kuti usangane vanhu ivavo andimukunzwa mukoma zvakabata unoona usangana umwe munhu anongona kunga aine mari yakakwanda akadzidza kudarika iwewe yes. But indinogona kusvika pamwe paasingagoni kusvika ndoona endaizvo kuna Prophet Magaya kuti ndoda kuvaona izvezvi voti anonga we musichina ndotoenda ipapo but ndotori nevamwana vandoremekedzo yokuti ndogona kutozonovakumbirira kuti guru ndina mudhara wangu wada mbokuona iwo exactly apa mudhara wacho angatori nemari yake iwo so ndozvo zvakanakira kuna mata kwakanakira kuti kune vamwe vanhu tori neshungu yekutomboyawo kunoko kwa mukoma ola vati vari kushaya mukana ima mutorinewo namba dzavo pamwe music yacho hamusati matoinzwa asi vanotogona zvisingaiti otoshatoya kunoko saka kuna mata kunoshanda so ini handiendere kuchechi kuti dai ndawana mari kana rauda mari ndototsvaga basa but nechiita basa pepa mashoko mahomba saka mukaona munhu asinganamatika kuda zvako kufadza nyika inei inenge iri pride yakanyanya vanhu vanogona kusakunzwisisa but mwari vanogona kunzwisisa ndizvozvo unogona kuata kwani vanhu 1000 but so far kana uchiri neukama namwari so long unenge uri neukama namwari zvinhu zvinofamba zvakanaka mukoma mashoko akakura ari kutaura pano namukoma Mark Ngwazi vanotungamira vakomana veNjanja Express pane statement ramakambotaura last time randiri kurangarira ramakataura ndakarekota makati mimi zvinhu zvinogona kuoma zvekuti unofunga kuti hazvichazonaki dzimwe nguva zvinonaka zvekuti unofunga kuti hazvichazombooma futi mashoko enyaya right now takatarisa mararamiro enyu tiri kuti muri pastage ipi zvakanaka here zvakaoma ndakatoita imwe songo inonzi munhu mutema haatendi moment yekuti unongochishuvira kuti daenda zvisikwa panamwari paunosvika ipapa unongoda pamberi pacho saka munhu haagutsikani ndizvozvo but ini ndongotenda mwari nepandasvika ipapo kuti mwari dai musina kupindira ndizvozvo kunyange vavengi vachigara vachifara sikachi izvozvo vavengi vagara vane BP overtime because vanoona kuti maapana rimwe level ramasvitswa namwari kungotiwo zvazvo hatifanira kungechiti vavengi nenyaya yekuti vanhu vanotivenga vave haisi mhosva yavo unofanira kutsvaga chinoita kuti vakuvenge kuita chakanaka saka iwe usati waita chakanaka gara waziva kuti ndinichamanikidza kuti vanhu vandivenge so dzimwe nguva futi satani akangwara unoona kuti uvengana nehama yako unovengana nemashamwari ako kuti vari kukuitira zvakaipa vanhu ivava vakadai pasina satani ngadai vasiaimaona saka the moment yaunorwisa nemunhu ka inzwa pane munhu wataita aitirowo yakumusha takafara musi wakafa but nanhasi tichingoroiwa takazozoona kuti satani ndiye ari kukonzeresa zvinhu izvozvo kwete munhu hapana woukama wachanetsana izvozvo kutongoziva kuti ndozviripo ndisatani so vanotivenga tinovaregerera nekuti vanotoshandiswawo vanotodawo nyacha ai my brother you've got so much wisdom mumashoko ako paunongochitaura so I think mhuri yezimbabwe iri kudzidza zvakawanda mashoko amutaura mukoma mak andodaira kuti mucomment section mamesaji yenyu sunukai kunyora zvamuri kufunga zvamuri kunzwawo kubva kuna mukoma mak nekuti I'm sure it's not going to be just an interview an ordinary interview but also you're going to learn one or two things from him not about him but from him so muna 2013 mukoma mak makapinda mumakwikwi echibuku road to fame yono mukahwina maprovincials ndira kuzivawo ruzivo rwamakawana kubva mucompetition kuti rwakakubatsiraiwo sei mukeriya yenyu nezvemimanzi chibuku road fame yakandibatsira zvisingaite ndo yakandipa pressure yakanyanya yekuti ndi
improve pa kunyora ma songs. Mhm. Ndave ne ma songs angu andaita ndiri kumushok. Okay. But andina one andakazo recorda. Mhm. E ndinyaya kuti tongoti ndaenda kuzongotora zvimashoko shoko na kupfekera pfekera. Mhm. But kushibukuru fame waitora ditswa mese maingo puwa bepa kuti totarisa kuti munhu anofana kudai nekudai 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 kudai nekudai. Yes. Chinizvo ndo zvakandibatsira zvisingaite. Mhm. Yeyo ndo kutoziva kuti song inotangwa yakadai. Kana yechinja nofana kunge chidai chidaiswa yakandibatsira zvisingaite chibukuru film indi vanhu vazhinji vandakatosangana navo nevamwe vandikutoshanda navo ndakaona through chibukuru film because ndanda kutsvaga vanhu vekuita se vekunoridza nawe iko competition yes dasina bind ndopa ndakatangira kutoshanda nevamwe ipapo todai pasina chibukuru film zvaikona kunditorera time yakareba kuti mutange kunyatsozikana yaish kuti mauma fans ndakatomaona Santa Tomba Buritsa album. Iba chibukuru to film ipapo. Eh vanotonditi pa music yako. Eh Santa Buritsa. No, this is not that this is nyaya doctor ichifadza. Ibi makaburitsa phase your first album koma makungwazi na 20 inonzi zvandi gumba na 2015. That was your first album. Vanhu vakatambira sei uye makafara here nematambiro akaita album iro. Eh mukoma ka ndakanzwa kufara. Ando fara pandaka buditsa album iroro first time inini kana ku radio ndasika kuzive kuti music angu ndoendisa bidza sei so inini ndakangonzwa yakutorire muzotomboziya kuti zvafamba sei ndakatoshika pa ndichifura pa ZBC pa pafamba nitsoka exactly pa Zimbabwe ndandine mwofesa notso bet mangani vandokushanda naye banazana ndakushanda naye taingowirana exactly I pano ndidi ndi KB kanyimba bonzo ndikati ndakambomona pa TV kam exactly atamisa pa fara mkoma makasimba here exactly tuto zve music saka chichiri ndo music edu ku radio chichi mapikira ndana kaita acha akaita so asa rupinge mbezo boy ro asi boy siri mutori exactly ndikatomudza kuti ndonzi makingwazi akati what you did yati makingwazi kanzi exactly buritsa chitupa chako exactly ndato buritsa chitupa kanzi uya kuno exactly wakupinda mukati muya autoona mama DJ mamwe andisingoona pa TV makuto sanganiswa nawo vandato rongerwa ma interview kuma radio kuya kuya atoita zvakanaka ndaenda ku Stay FM exactly Sungura Winist. Nandumiso. Ndakazomboita imwe interview 15 emi. Exactly. I remember. Kuri sense. Yeah, I remember. I remember. Saka kubva ipapo yedweka. Makabatsira upenyu wangu singaite. Ane pamainditi ndisiye namba pepe. Yes. Ndakasiya namba pa radio. Saka vanhu vaindifonera ndaifamba nema CD ndasina usimbi. Yes. Kwira makombi. Chikurengera ndakaenda kumfakoso kuna wangu wakumana wangu waripo vanga vari 10 right vangofamba vakadaro vari 10 vakanditikira ma CD umwe noumwe ne 200 shamwari ndimwari ndomutswa ndakaziva kuti 2000 inogona kutopinda maoko mangu shamwari for the first time ndaka pedza nonga imanzi ndisingakwazi kuishandisa nditi amari ndaitasei nayo ndomari kapera ndoziva kuti I know that feeling. Exactly. So, first album, Dora Gandhi Batsira Kutindi Kwansi Kusiya Basa. Tahanda Kusiya Manji. Zanga Shakaoma Ndisiya Basa. Asindaka Zono Nyepo Kumba Namadam Kuta Anoji. Basa Jijiji. Exactly. Wanagarofa Pepe Anangunza Basa Rapiri. Ndonde chikira kuti pamwe zvongo nautadza kuzofamba zvakare. Ya kutambirika futi. Vangota anwa namo toionera tiri pamwe chete ngatingoite zviripo. Saka obhamurera akandibatsira zvisingaite. Akandibatsira zvandi gumbura. Yeah. But mazita akwe manje ema obhama unomatora kubi like iro riri kuti zvandi gumbura. Vanga gumburwa here chii? Just right. Rikandi kuudze zvinoitika pa music yangu nini. Ndakambonzwa vanhu havanzwisise. Chandoda kutaura nhasi ndi vanhu vanogona kuti sitairi azungano zapinda ndizvi zviri kuitika andizvi zvakafana nekuti uzukwenda ndichazotsanangura ipapo ndichazotsanangura vanhu vanoona kunge zvinhu zvandoita izvi inyambo ndizvozvo ndichazonyatsokutsanangura pakuti zvandigumbura andizvi pane songo inotaura zvekuti inonzi bata yembwa dzenyu
inotaura kuti vari kuabereki vanorambira vana pakutadza kwavo. Mhm. Nerimwe gore muchanyara. Mhm. Mwana abata pamuvirika. Saka ndo zvinhu zvazvandigumbura. Mhm. Kuti ndizoiti zvandigumbura. Zvandigumbura. Then pane song inonzi chengeta mhuri iri paalbum iyo. Mhm. Kuti kune umwe munhu anogona kurova pizza mhuri yake ichitambura. Ichitambudzika, yes, true. So ndo zvazvandigumbura kuti ndizotaura nyaya iyo. Hey. Then kune song inonzi muwandu wenyu vanhu vari panyika panapa. Aripo here anogona kufadza mhuri yake. Yango ukampa chakanaka nemoyo wese akutsikana ukampa mota. Mhm. Anoti wasara ndingani. Wasara ndingani. Ndo zvatandigumbura kuti ndinyore. Anomugona album rachisi ndi. Ei, wangawagumbuka zvicho. Sakere DP uyu. Saka so kana chisa zitare album. Mhm. Andingotore chete song iri mukati mu. Mukati, mhm. Ndoisa. Ndino tanga tatora song every song. Every song. Message dzese dziri papa. Ndo zvingotora green weed rinongosanga. Eh, rinopinda ipapo. All right. Eh, saka vanhu vanoona kunge ndichimba nyamboka. Mhm. Then chimwe chinhu chandoda kukudza chinchinonzi nyamboka. Mukatarisa ndo kuti ngano. Mhm. But inini kana nichikwatsa munoziva vanhu vari kunana America vari kunana kwese kwese kune dzimwe nyika dzese Africa. Mhm. Havatodzizii ngano kana nyambo dzese. Ndizozo. But unzwa muna kuti I don't blame people for disappoint asingano izozo eh and yeah tutora message yekuti usa trust munhu zvachose chero munhu akaita sei yeah and yeah munhu anogona kubuda kuti ngano ka mhm saka kune vamwe vanhu adivatsamwira vanhu akadai vanofanira kudzidza and more yeah am matara mashoko mawambe and anganzika to see you pamusoro pe you know pe manzi enyu tichipfuura mberi pama albums enyu mimi since mabudza pa 2015 pama album enyu kusvika izvi zvino 2024 rutsigirwa muri kupi 101 kana rwaka makapiwa pama albums esai kusvika izvi ndirwererwa maitarisira kana kuti makuti maybe ndato achanza kusvika pamberi apa si pane pari kusarira rutsigiro rwanda rwanda ngirino wanda kuwana izvo zvizvi arusiriro rwanda itarisira mhm Arisiru rwandaida. Mhm. Rwapfurikidza mchana. Rwatopfurikidza. Eh. Bozi vanhu vacho vakundisupporta kumana zvo tinoshamisika kuti hey saka sei munhu azosarudza kudai. Handitsigirewo. Eh, bozi vanoma matsigire kuti munhu ari kuna kupa kana moto. Mhm. Munhu asiri hama yako. Hey. Ndakana makapowa moto kariba pa recent aba mabana anzani. Anonzi Boss Shapiro ve Vichu Trade. Exactly. Ndakana vakupa imoto kari. Imoto yakaita sei? Big page. Ndakana kama wadzi uyamturi msemandi. Mbaka natura ili motari kati zadzi ngoringani. Ndakana natura mkoma ya ipo uja maimanjika. Serious? I see you again. Ndakapuwa mota zaka wanda. Tuna kungo zitenda. Tuna kungo zitenda izo. Ni mota zaka wanda zantina hatu za ndakapuwa one wanu. Na yatu mpupuwa mota ni mga murubano zi state mnyanya. Ani mamuse. Ndumzi ya mkoma state ya. Ani papinzi wao. Ya ishi. Mota yu ndo ya gaita mota yangu kutanga. Kutisha famba ni motari? Na nasi. Mota yu haifambi pace. Uzi changa dzo changu chekuti pesi panja svika. Exactly. Kana kuti pesi pandiri. Mhm. Chero ndikasafamba nayo ndikafamba nemwe. Mm-hmm. Ungedzera kuti ndo akava mavamba angu murume endo pando murangarira. Steady munyai. Mhm. Tinoatenda mukoma steady. Vakandibatsira zvisingaite. Mm. Na nhasi ndo vachirungotibatsira. Oba mirura ndakaita. Vakabatsira futi. Ndo akasponsora zvinhu zvizhinji papa. Kuba steady. Wow. Tongoti maalbums isi kubva ndichitanga up to now. Mhm. Tongoti andakushanda navo panari inonzi chamugwe kwedu chete nana jijiji. But yes, vakabatsira na name. Eh. Ngatimbo tabatarisa ipana album ra 2020 iro chamugwe kwedu iri. Chamatindike. Tingati ndipo here pamakabhanya zvoita mukurumbira. Pongati inonzi breakthrough ndivangu kuti apa ndo pandavana tangira kuti zvangu zvakuenda mberi. Ndoti album iro riri ka ndori nene ma songs anana taura madzoka ndzimwe ndzindo chichi. Yeah. Pa album iro ndakabuditsa iro rero. Tikakuti ndopa ndorakaita kuti nditange kuenda ku ndizewo kwira ndege iroro tasandambukwira ndege mupenyu paupenyu apa miroro ndakakwira ndichiruye ukapandaka mbenda ku South handi ku South mukuzi ndokuziva ku South Africa ndaka tipandaka ine ndakakwira ndege ndakanoita 30 days ndiriko yeah mama zwanda ita ma shows mangwe ndaingodetsa kuni vanhu ma promoters nzimboya kuno ndakakwira ndege ka 24 Muri iko kupa 30 days. Kat 24. Chende kada onda ulaji. Kusika shungu za mi. Changa ulaji. Tutu wendo. Saka so oba mriere rakandi batira shaka nyanyisa. Do oba mriere ndaka tanga naruku. Do pa ndaka tanga udrive o mo type up.
Wow. Unakata nga wita mwote papo. Sinu standards. Kwa paka chinja sunja kakwandiza ni sumuzi unasika kuna mm-hmm. utaura. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Taurai Madzoka song yakarira mkoma Mark ikaita song of the year titasa even papa YouTube because news ine over 3 million views right now. It's not a joke, 3 million views. Yakasvika baba nyatotsanangura nezve song yo Taurai Madzoka makanyora zvaita same kom Mark ini ndizvo ndoita kana chinyora music tongoti nguva zhinji yacho ndino plana kuti ah zvino zvindakambozvimba. Uye inini ndiri munhu anoteerera music yevamwe kudarika wamwana wese andina muimbi wasikateerera music yake. Right. Andina muimbi anogona kushora kuti uyu haagoni uyu anogona kuti munhu wese anocontribute. Right. Pandirini ma styles ndotoona kuti anochi iri style rakamboitwa naningi saka ini kana ndaa kuita handifanira kuita style iroro. Exactly. Then ndoteererawo song kuti song iyi kuti isvike payakasvika vanhu yakafarirwa nevanhu song yaningi vanokaimbunya vofarira chinyora pasi. And more. Right. So in no planner. That will not right. It's not going to so this time, the final one topic maintenance. The final one topic is Shakadai Shakadai. The junior pass. Right. So that and then the song I'm going to get out there. Because yeah, it's all rose. She power up it. That's what I'm talking about. The final one go louder, louder. So roof goes it up. And the power of it. But I get a same number. I have no mind to have a good. Right? Saga, I'm going to ask some here, Garis. Gandhi 7 minutes in. I think I'll be writing my songs and Garis. All right. And I got it worked out. Eh, I got a good was asked. Ini ndo zvandotenda masongs anga wanda singaite saka ndongoti aya here can be turn boys stand up all right sanda ngoikanda wepapo so ndandakaisa pa number 3 chita aya ina basa exactly asi ndamba iridza mashows yangu sikamwe ndaida inonzi chamukwikwi right so pakazo buda album ah ndakati disappointika singaite ndichiona song ye ndo ya ndiya kutopisa yangu yakusiwa hanzi yangu yakusiwa yeah so zvadaro after a week, ndakavanda ndaita video. Mukoma, chikupedza kuita video. Ndakatanga kuona kuti varungu vakutotedzera music yangu. Exactly. Uri vabvunza song iyo Taurai Madzoka yakatrend pa social media. I saw pa TikTok. Yanga yakupisa takaona ma celebrities locally and internationally you know vaiterera music yako. For example, kuna anonzi Tyler wekusouth Africa uyo akabva kuina ma BET awards nema Grammy awards. You know. Achito tedra song yangu wakanzwa sei zvakada zvichitika zvoti ha you know ngoma ndakafara munoziva pane mwe mfaro unonzi usinganzwisisika ndi right ini ndakazoita mfaro uri pamusoro pewo mfaro usinganzwisisi uri rude all right usinganzwisisi ndo akaita sei wo mwe mfaro kutika ichero kunyango kwaona mwe munhu asine nazvo horuzota hana basa nazvo zvarufere onongo malikiza kuti parira pane zvikuti asine nazvo manje pare zvikuti apana kuti zvizati pare zvikuti unotona kuti munhu mono asina basa nemusic pandiri kumbunyikidza kuti azvisiyo benzi kuti palaridza yona sikafungira vana nyema ladi vaya vanhu vakawanda ndakafara mukoma zvingaite ende but mafarira ndakaita vanhu vazhinji vanoziva kuti ndafara ndakatombobuda pabepa kandichinzi asi kutombozviziva kuti pane zvikuitika TikTok yacho haizi ende hatorina foni but zvandakazoita ipapa apa hanzi ndana foni zvandakazoita achokwadi zvokuti vanhu vari kuona live inei vanonzwisisa kuti zvakaitika ndakabuda pabepa nchinzi hana foni mamusina here izvizvo ndandinayo asi aifungidzira kuti mukomana haasi kutomboziva zviri kuitika kunzo vanhu vakatadzwa kundiwana vanofungidzira pamwe hamebe pamwe hameno pamwe muchikomba chari kugara exactly so advantage yandakaita ipapo mukoma ndakaita mafoni serious vanhu vese vanga ngotengera mafoni kubva mustatement rekunzi ndonga munhu yakanyora akazondiwana aigona ndikumbira ndipohani jamaandinakanyora hauna mazina ndakaita mafoni kana tikakangatsa ndakaita maiphone 11 madesaji exactly ndakawana anosvika ku 10
Nimauma Samsung episongwa hiyo. Umari jamari jamari. Shoti ngota andikone zvakuzokutengesa ndiyo ndo vhura shop. Wago tuchika take shop pa Johan. Eh saka oba mero ndiraka kunzisa izvi. Mhm. So ma songs yenyu mazhinji mukoma makangwazi ane message yakadzama. Munodzwa nepinziyo dzenyu. Zvinouya sei, you know, vamwe vanoti hai ndoda zvokurotswa pamanzi. Imi zvenyu zvinouya sei mukoma. Inini ndoda kuti muone kuti munhu wese anonyora music. Mhm. In fact, munhuweza anoita music zvemasongs aya. Mhm. Andifunge kuti pane wedra makambonzwa ipapo ramusati mambonzwa richitaurwa. Yes, ichokwadi. Anibonzwa zvakuto. Mashoko ese andimbotaurwa. Hapana shoko raunokwanisa kutaura sinambobvira rataurwa nomwe munhu. Mhm. Saka pane zvatinotaura zvatinonzwa nezvatinoona ndopanobva music. Mhm. Plus inini ndaka kuchikoro kwedu ndaigona shona. Zvakanyanya. Ndaigona shona. So tsumo nemadimikira kuti tuda kuimba chinhu chakadaiwo but tikachirwa direct chinozopinzira chasaitira vamwe zvakanaka. Zvakanaka, eh. Tinotsvaga wei kupinda nacho chekuti. Eh, saka kuchikoro pataizotaura pamunonzi runyorai zvakadaiwo pangonyo ticha wangu inini akandidzidzisa anga akaoma. Aigona kungonyora kuti kana kuti tsuro apa obva atongoti 25 marks. Oto rapa. Saka iwo mumwe munhu anogona kuya chitsuro emuka yakangwara yakadai. Ah, but I feel akakwira muti chitsuro yakazovhara sikurukudo. Saka zvinopati takuya kuti zuva rakangaragara matunduru edenga. Shiri yo ruvanga zuva yodedzera kuti kopisa. Inini nechipenda ndichangu, mbwe yangu machena choro unotangananga mugomo. Ndokubva taona akusvaku svaku tsuro kakananga kurwisi. Na utanga ututa nizhe tsuro. Iwe, pato izuka, nenyaudzo singi, nenyaudzo singi. Saka, ticha achimaka soka. Atinga achimaka, achibvunde zo, achina kini. Achiti munhu uyipo ero. Kaka kati ufara bwi ero. Yeah. No, zvino fadza. Saka, nziyo dze idzi munonyora mega. Nziyo dzangu munonyora ndega. Munonyora ndega. Dzese. Ichokwadi. Mm-hmm. Ndina munhu andati hawo yakambonyorera song. But pa ma songs amakaita mukama makangwazi ese ndipi amenya kuti ah indo favorite song yangu. Gine kukupa example yekuti pa vanhu venyu favorite yenyu ndopi. Hapana kana one. Ani mazvona. Saka music yangu ese ka. Bazi ap ndine ndakambonyora nchiti hai ndangoinyora uzva. Exactly. Ndakaisa effort pa song yegeg. But kana zvakuenda kuwana tichipenzi nekuti munhu anorarama situation ipi ndopa munhu anozoti haii ndeya ndinakidze because inenge yendrana nemessage yezvari kurarama because inini mwa munhu anogona kufarira nyaradzo yababa Sterigeri andizvi inini ndogona ngechifarira imwe song isiri iyoyo nemnye kuti ndi vabereki wangu yeso aripo anibaone right but patakanyorera uyu nchitesa uyu anobva kuti ichi so the language right amashoko yemadzamu takatarisawo vaimbi vemuno muZimbabwe mukoma makangwazi ndiopi muimbi wamunoti wa uyu kauyu ndoda kuzoshanda naye kana makatikati pa collaborations kusungura tsunya nyana wa collab but ndimbo ndona kuchita ne avo ne avo but ndiopi muimbi mukati uyu ndoda kushanda nayo ndinoona shungu dzangu inini izvezvizvi ndine vanhu vavi vandogona kufarira kushanda navo. Kuti ndikaona mukana ndikazotaura navo kana zvibvira. Ndona kuzoshanda navo togona kuti masongs. I think Japresa. Ndinonzwa kufarira basa ranoita. Ndizvozvo. Kusungura mukataridza kusungura. Video edu anenge achiri pasi michano. Esungura video production yaje ya asi kuti ari pasi tumoti michana ndizvozo ari kushandwa vanhu tirikushanda vari kushanda kusungura vachita ma videos but tikatarisawo zvino zvichitwa na Japresa nevamwe asi esungura tinokwanisa kudzidzawo zvimwe zvinhu zvakawanda pama videos a true saka ndotoshuvira kuti ndikagona kuimba naye tikaita video sakatazo kuti zvichazosvika sei kuvanhu inini kugara nichizviona mumba zvinhu izvozvo zvinondibatsira zvingaite zvinozadzikisawo chishuwo chemwoyo wangu right then ndika I know mukoma Japresa muteveri wechirongwa chinoizvo zvakanyanya kazhinji ndinotaura nawo achiona zvimwe zvongwa zvedu zvatinenge tichiita ndodaira kuti mukoma Japresa chichemo chamukoma makangwazi chasvikawo munzeve dzenyu ndozere mune chido kwazvo chekushanda nevaimbi vari kusimuka nevamwe vakasimuka dai zvaibvirawo
mazadzo shwire moyo mukoma makungwazi varikuti iwo vakaitawo video ndabatikana nemashoko avataura pekupedzera avati handinei nekuti chazosvika sei kuvana asi kungoti ndigare mumba mangu ndichingoona video iro ramunenge maita pamwe chete nawo vanodzidza zvakawanda mashoko mahombe yake munongoziva kuti iro voice rake rere ndaimba naye song same song iyo iwo sati waimba ukangonzwa wangu kuti but inini ndirindega nangoti mukoma wandidira basa but pade imwe song yandoda kuzoita video so pa next album ngomira ipapa otozongoitirwa kawani ndichonzira sa tuto wanetse kuti blaze yamakatora gatingoita kawani yeah shika baiti saka zvaradza kuti ja munhu akasununga zvishuwa pataura nyaya kuti ino akabva kuti offer kuti anokuitira zvese pasina izvozvo tungu tipandakita alba mchamu kwekwedwe. Wakandi batira zvisingaite kumashozi. Dzimwe mari dzataiwa anongwa iyoyo. Yeah. Kumashozi mari tasata kuwana mari yakawanda. Ndopa ndakatanga kutowanawo mari yakawanda chitoridza naJapreza. Tikaenda kwekwe uko. Kwese kunana bindura uko ataenda kwakawanda. Akandibatsira ndiendai ngotanga kuridza. Ko vanenge vakazadza. Ndizvozvo. Ndakagenawo mama fans nemama promoters andakatoonawo imwe. Yes. Tumwe vinyadze ma promoters ndakambotarana babara rino zvangu kwashoma ipuraimari vasondo mashoma shoma dari gaya. Vakatara nyaya kuti yo ma chances akawanda ino kupinda ma promoter. Hamusati mambosangana nema chances iri mupenyu. Chamunoti ma chances ino. Vanhu vanotora ma chances nechipo chenyu kuti anongotora advantage kuti kuridzisa isho kuti kubhadhara ai. Mwokutora iwo kuendisa kunze kwenyika kuti kubhadhara kuti disappear tunzotaura kuti njii vanenge vava stranded kunze kwenyika ma promoters. Saka ndo aidza babara ari kune ma promoters. Vanhu vanoziva kuti no we are promoting music ya Mark Ngwazi zveshuwa. Kwete wa ma chances. Yeah, ini ndoona kuti mandiregera nonyaya ndoda kutaura. Handiite zvangu zvekukecha kana zvekuita sezvezve. Yeah. But ndakaona kuti mukafunza varume vari mubasa iroro. Vanotokudza kuti munhu akasabhadhara musati maita business hapana panozombabhadhara after business ngaabhadhare before inini ndoona sekuti unogona kushanda nemunhu wese zvakafanana kana muchinge mangowirana management ndo basa rayo management munofanira kuwirana zvamunowirana chinhu chinoitika munoona zvakafanana neku UK mona kanzi da kuti uye ku UK asatamba kuenda izvezvi chinchu kutanga kuya musoro make nechekuti haada kwira ndege. Kwira ndege, yeah, true. Saka iwewe manje paunozofunzwa nzuri kuda mari unenge ngoti pane mari. Kupota kuti shamwari dai watotaura kuti pane mari tishana. Kuti mudhara ingone zvamunoita mudhara. Andoona. Saka deposit yacho kana mari yacho yese hauzombowana mukana wokuivhunza. Kuti yakamira sei bhozo akazokuti value kazhinji ya artist inowanzoonekwa kana usati wajaira nemunhu. Andimukona. Yeah. So iwewe unongo chiremekedzwa uri kwauriko zvokuti kana uchida mari yako unogona kungogara wangopiwa ngopiwonza 5000 yako ukasapuwa wotosvika ipapo motosvika pakuridza then show inogona kutoflop ita flop chaje apa unopiwa mari saka mukoma kuti muna azokupa mari wapedza kuridza asina kuta mari but kana asata usati waridza iwewe zvinonzi kana uchienda kumashows kwekwe svika makusini kana paine balance iripo ubva wapuwa bhozi chaitika mani kuti vanhu vachauya here zvika nombozi igambling kanzi zvika makuzeni bhozi munoziva here kuti umwe munhu anogona kukanzura shoka vanhu vachiri kupinda musati maridza hazvichabuda atonyatsoona situation kuti vanhu havachauya aya mahwana anomaona saka iwewe kana usina kuridza futi usati wapuwa mari kuti uchiti ndipe mari yangu hazvichaita anogona kungoburitsa mari yefyu onza chiona mafambiro so ini ndoona sevaimbika kazhinji
kutitisa so nitsane ma promoters ka ngatingoite basa redu business right kana chiwira na promoter munowira no zvimwe zvazvi zvazve business zvazve business yes ndondona vamwe anga ndoti anochichi unombono kumbira promoter nomukumbira mari efiwe u chichi zvakawanda wanda paunozoenda kushoga unotonyatsona kuti wakashandisa mari yake yakawanda kudarika yawo kamchaja saka chiri akati hasi kukupa iwe unongoti habo iwe ndo unotozonetsa ni mabendi memba hawa iwewe unochiona zviripo because unonyatsona kuti mudhara kuti ndipe mari ndakamboshandisa pakaipa no asi ndiwe munhu one I think akunotonera chokwadi panyaya iyi but mashuko angode kutaura kuma promoters kuma chances ndikuriji ini ni mkoma kutaura chokwadi mandiregerero ndoona senge kusina machances ndofungwa uyo yangu handisi kuti ndozviripo ndoona sekungi kusina machances the moment yekuti iwe uri kuudza munhu kuti inini ndoda mari yangu management kutaura nemunhu kuti tinoda mari yedu yese yakakwana yakakwana satamboita poster kana satamboita chi machances anozowanikwa kupi Inye right saka ukutaura kuti iwe inyaya yema contractual agreements zvibvumirano zvinoitwa musati maita chimwe chinhu zvonyorerana mapasi Yaya zhinji kuda iningi ndoona sekunge kuda ma shows streke kudarika vanhu vari kushanda nawo right iye kuti kana uchida show streke ka kuti isho indi kuti idai unochiona kunge zvinhu zvese zvakatorongeka right kana ukave munhu akatochikora kuti anochi chero ndikapedza 2 months ndisina show it's okay plus vaimbi zvatofanira kuita ndizvo kuti ini mukoma damba kuudza wangwana waitombondita akadhakwa ndoi pa social media chete mudzi haite mashows akawa yes ini ndogona kuti ta show vanhu vakazadziwa ndaita choka ndona ndoridzira company utitora mari yako ndodivei kuningirino ende company ingopa mari yako 1 ino ndopfura kune show ine 1000 then ndogona ku pane pangu pane pane mukana ndoridzira 1000 ka ndogona ndoridzira kana minister ka memory yake saka panoda postere apana so aimbi chanda ingotora nechekuti ngatotsvage zvimwe zvinhu zvekuita ngatotsvage zvimwe zvinhu zvekuita uira nemabhendi members ako chavapa mari pa week chat chero ukawana chero ukashaya mari ndokuwatambirisa ukasadaro ndozvozokonzesa kuti unopedzera kungotora chiri show awira nemunhu pamunosvika paya paya unongoda kutongoziva kuti masamari yacho alright ndaro ari kuti hazvinofamba saka une mari ndaro dai mangoni pamari kadai tingokava koma ndinokuda kwakukumbira asbude saka machances aya ndoona unge asiko unoziva kuti munhu wanongochita hasiri chance aya anogona kudaro futi kana iwo usina kupuwa mari yako exactly very true machoko maomba aita business hapana zveushamwari ngati ndezvebasa I think imwe nyaya inenge iri kuleka especially ku artists akawanda amag inyaya yema contracts chao chao kuti vaimbi vazhinji vanenge vasina basa ne contract like pane pamabhotoro chero kuti unzi munongotaura remote hapane mari ndara tutouya hapo touya pasina kutaurwa kana kuuya zopinda mu detail rekuti no contract ndiri kuti ndikwena vanhu vangu 5 ndipa vanhu vangu 5 ndoda mari yakati deposit kamuchiti pa mari yakati ende imwe yacho balance muti pa before taperform so event or something like that hapana zvibvumirano izvozvozvo zvinopa kuti vanhu vakawanda manje wazoona kuti varikutorwa advantage yet iwo ndoonekwa sina zvinobatika zvinotaura nyaya dzakutaura dzi Mark zvina nokuridzira mari shoma shoma maita contract ka pane kuridzira mari yakawanda musinonyora pasi bozi mune yakatadza zvitsambari iyoyo katadza kuta profit ka anenge akuzokuudza yari kufungira yainayo kana kutotiza ndara isi titakamboridzira sadza sadza au sekuti izvezvo unenge usina kutaurira nemunhu kuti muri kuda mari ka mazuva atakatanga chero exactly unenge uchiri nejinja yemashows straight adimaona adimaona so chinja kaitika pakuridzira sadza unotosvika kushuwa paya paka mauya mauya worangari vapei sadza chi matoro zvangani vapei sadza motoro wasadza mapedza manjika vanhu vanenge vazara vanhu vakuti yee paya paya iwe unongo wafokasa nemafanzi manje murungu amari ndisapira amarwa pasi so robota wese ari kuda kuzviita izvo kana vobirwa obva acheka rodi saka unotoba toichikuridzira sadza iyo usana bato strategy kana petri yokuenda kuba hamuna bato kuedzerwa muri panze so isu tinotora nemutemo kuti mari inofanira kunge iripo
before by Mariba perform. Eh, kana marisi ipo tunozidziwanzo zvita kuma company zvazvi. Exactly. Ma company kune vamwe vane mazite kuti munotodzata havakuzvari. Unongoita contract renyu moroerana ipapo. Mari chazopinda ma account musi wakati after my days mangari mari. Exactly. Eh. Alright. Shoti mogo nendisa na umakoti kana zvaramba. Kana zvanyazo netsa. So pane statement ramakambo isa pa Facebook muchiti mimi in a court. Eh, kozoti wavanofunga kuti kana usina kubuda mumaoko avo haubudiriri. Eh, vanofarira kuti ugaro chiwapfugamira. Mwari vanhu vaya vamakati vakunamata vave kuda kunamatwa. Chokwadi. Close court. Statement iri very deep. Speaking of matanze mwari wano makati vakunamata ndova kuda kunamatwa. So patina kuti nyazonzwa kuti muti tananguro zvizere pamusoro pevanhu vakadai and makasangana nawo kuti musituation ipi vanhu. Right, andina kusangana navo vanhu vava. Eh, nyaripo ndekuti isongo. Yanchaita so inini zvandoita pama songs yangu yese mukazvitarisa mazhinji acho kunyange kushocha iko ndobotanga ndaisa ka sample so right kandau noti yazi kufadza vandombo imira mbombo isiya kada ndo gadzirwa saka nechiti latest iri papa ndida kutesta kuti ndo ndikakanda pa boy ere ine itere kunze saka ndokona kunyora futi pa page yangu riya page yangu riya ndinoisa zvinhu zvebasa chete exactly andikwanisa kuti ndokona kuisa ndichiri yamwe munhu kana ndichita se so zvandaingoreira ndezvekuti muupenyu mukoma ola pane vamwanhu vekuti iwewe anogona kukupa $5 and this ofara kuti mukombo maita basa iya chiti hapana ndamusipaka yeah but avadisodi kuti uwane $5 futi isiri yabva kwari anomunzwa yeah amerika zvokulingana zvokulinga ndizvozvo eh so ndaingotaura chete kuti e kunamata zveze pane mwe munhu anofara hadi kuti uende mbiri rekada makagara so achikudza kuti handa nakupa Honda Fit achikupomisa achikuimbisa zvo akupa Honda Fit ukazonzwa ona Range Rover haachadi izvozvo patsva kuti ango korokotedza atanga tomaka akupa handi bona saka iye anoda kungoti ngoramba uchingombatsira yeah vanhu vakanaka zvingaiti vanoti batsira kozo munhu anotoda kuti ramba achikubatsira akanaka but pane parungozo ngoresvika pakuti akuti anchafanira kubatsirwa nevamwe zvakafanana kana muhukama zvezvi unoona kugara nemukoma andizvi yeah chiona sadza uchitasi but kwangoti nhasi ndada kumbogara pangu ndiga runzi saka ndakamutadzira chii exactly aiwa aisinyaya kutadza ingori nyaya yekungokura chete kuti ndakurawo imbotoka kaupenyu kangu unongoza mabachelor nemusikanzwa hapana paungamba uramba unza kachimoko kako apa baguruari ndo amaika exactly mukoma ndo baba saka ndakada kuti ukawanda uri kuside kwako wega kuti ndi kwako eh then pane pangu pekuti maiguru haungazohanetsa andizi times dzekuti bika bika kunge mukadzwa andizi right ndipa umbe kuti unongoda kufumaka nako zvokuma 44 kusini uchirwa munya pepe ndiya munya wako makuseni eh saka vanenge vachitirambidza mai ndizvo kuti haiwa ka munhu anoda kungoita sei akurewo eh aya mashoko maombi asiye makaita mashows alongside Lindsay and the legend you know Thomas Mapfumo makaita makatoisa post yenyu remember pa Facebook muchiti mimi kungoisa ruoko rwenyu mukati meruoko rwa Mapfumo zvakakosha mashoko makanyora pa Facebook ani ndikada kuziva kuti makanzwa sei muchishanda pamwechete na Living Legend vamukanya ndatozotanga kuzvibelieva last week kuti zvaive zvechokwadi last week ndaujasitesa mapfusha exactly pane pamba kuti unomboita kunge urikurota so rokwabatwa nemadzikiri right ozokwabatwa nemadzikiri unombotanga kuti exactly chikuitika ya so vedweka aisinyori kuti vamba pfumo chete ndine vamwana kuti kana ndika vamhoresa ndinoona vaimwe vaimbi ndikavamhoresa ndinoona kubata kwamwana inini munoziva zvandaishuvira ndiri muningina ndiri mufana ndine muningina wangu inini mufana wangu tindoya rataifunga nguva iyo exactly taingoti ha inini amana ndikanzi ndaona Nicholas Zakaria kana kuti Machesu kwete kumhoresa ngomuona kuti live amana mafarira andoita exactly andimona so izvezvizvi ndatomwe muimbi tinotosangana itokwazana itotora nyaya chidi so ndo zvakafana na mudaro wangu wamapfumo yes
amana gaitsinyore kumoresa munhu wa andirikana kusangana muchishanda mese same stage yeah adimona zvakufana nekuchechika kuti pari kuparidza Prophet Magaya kumbotanga waparidza vasati waparidza same stage wewe zvakakosha zvino saka zvinhu zvakandifadza zvisingaitika ndezvipi zvidzidzo zvakadzidza panguva yakasangana nawo padakasangana nemurume uyo ndakadzidza zvinhu zvakawanda kuti kuramba uchishingirira nebasa pane kuva zvinokusvitsa ndakatogara navo vakandiudza kuti shamwari kuti tisvike pakadai hazvinambotanga zvasvika ipapo takatraya zvese zvichiramba vakatonipa example ya dhari wangu the late Mutukudzi. Kanzi vakambosvika pakuimba gospel. Vakambochinja vakadii. Chiramba nevazvazongoita. Yeah. Andimona. Ndakatomba kuti ngatibude zvepazvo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 z
mkaona muna anturi nefungwa yu. Atu try zizi kuti ashike pa nga idwa kushika. Yeah. So mwana wanu unaona munge muna arasika pata anika ito try uji. Tijiti. Yeah. Saka ntaka ziza zunza kawanda pana daro wangu anish mungi zunza wakandu uza uza zika kwa zuta risa pata. Shingeteze so uzudayo. Nushika ula ini ndakura ndatushika paka dayo. Asinchi ngurumpe. Yeah, mashoko maombe yayo. Especially bago zichengeteze hapa. Muruku zita se, muruku zimaneja se. Bukuzika na mamu imbe anakani mkurumbira. Madzimai anouya kunge akavhurirwa donge waidzavhurirwa dzokubuda mudanga kudai. Muri kubaita sei? Ya, chinhu chekutanga ndakaona kuti mukoma mafuta awanda azara izvezvizvi. Hembe dzakanaka dzavapo. Ndizvozvo. Ende madzimai mazhinji vakazoonera kuti vanofanira kugeza. So vakadzofanana. Vakazoonera. Vakadzofanana. So vafanana kudaro ka apawo hakuna murume asina ruchiva. So ini zvandaka ona ini ndizve kuti unongofanira kugara uri busy. Pane mwe mudaro wangu anonzi Dongo. So akangonditi mfano kudaro kunda zvese izvi. Chiro kata ruchiva kata sei. Ingova busy chete. A one time yacho. Chiro uchida. Unazona kuti kuti ndiende kufuti apa zvino balance. Ngwa busy Lora unji. Tabia chono ishaya. Kutititi wa unzu waramba. Wanu wa shinji zwa wanu suta. Ha ina andide, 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 andide. Ma statement. Kungo shandira kwa wasiri chiti. Andisega? Ya waka wanda pani paka ipe. Andi mshandira kwa wasiri. Uka shandira pa wari ma baby so. Hey, unopezi na wangu zoitaji mga shinji. Wangu sinawote alisina. So, shuncha ndaka wana ndiyoso kuwe busy. Unaona kushoku kwe kwe. Ukango shika yoje tu uchushika so uchushika pa stage uchushika right time yako kana umbo numiro. Right time yangu ungo shika uchipinda pa stage uchipeza ya papa. Last song usi ya wakumana wachiriza ya ripakati. Oduro wapasa kutu ukomba kutu unazorora. Wega unutunya suno watipane ujushaka wanda shantani mshingana. Yeah, very true. Wezo wa mwacho mafanzi ya duke. Mwana nungu unatuta, mwana nunga chukufari na wu. Exactly. Ado utura foto pepe. Mdara. Arubukiza. So wa masaka ni scenario you don't know kiss kwa fan. Kawandisa mdara. Chira no room cheche. Bota shaka. Uno kwa kuna itoro tu. Mfani huyu. Ni situ moyo wangu ndoko usha tukubadira cho kumbele. Afaida. Saka wale wale kwa kapirira so wachikufarira so. But no end la zero manager says issue yena kadaro. Kana mango sangara mango dhumana. Hapana zvokuita wakutongotenza makutongodilane zviripo. Because umwe munhu hakwanzi kuya kusho mukongo. So ukatadza umhoresa ipapa apa. Right. Zvichafamba sei? Azve sure. Uye I see nyore kuti munhu akufarira. Nekuti vanhu vanogona vakawanda. Ndizvozvo. Ina ndifunga kuti pane munhu anokunda vese music pasi rese. Ndiye kuti munhu ana magonero ake. Munhu unoona kuti umwe muimba anogona kuimba situation yekuti umwe munhu ari one. Anga soti hapana song yandichada kunze kweiyoyo. Yeah. Yeah. Andizvi. Yo pano zvone imwe inonakidza isiri kutaura zvakutaura ne yakatora nemimbi. Uya anotadzawo zvinzwisisa. Right, very true. Very true. So unofana kungoremekedzo vanhu vanokufarira. Kuti kune vaimbi vakakwandisa. Yeah. Vanogona chinhu icho chii. Icho kwadi. Saka apa mukutaura nyaya yedu musadadire mafans. Kunyange munhu akadhakwa. Sei munhu asina kuzonyaya kudhakwa kusvika pakukanganwa kupinda mushowo yako.
So, chero akaparara kana sei ari mushomo makoka. But the moment yekuti angorangarira kuti ndokuda kwa Mark pamsiwa pachero angatakwa. Ndi anda kuti remekedzwa. Ah, ndo varungu. Ndo varungu yavo. Vada kuremekedzwa. Vatara vashoko vaombe. So, tikati kuzvisisa vanhu vangade kuziva kuti apart from music, zvisiri zvemhanzi ndezvipi zvimwe zvaunza zvinoita kuti urarame makungwazi. Yeah, inini ndoona so ndikataura ndakadai zvoko noku zvisika. Mhm. Inini ndinoita zvinhu zvakawanda kuti ndiwane mari. Mhm. Nenyaya yekuti andina kuziva pandakatanga kuimba. Ndizvozvo. Handa kuziva kuti ndichazova artist wokungoti ngomirira kuimba chete. Ehe, ndizvozvo. Ndanditori nezvimwe zvinhu munodzi kuti munhu nemunhu ane zvano kura achiti ah ndoda kuzova chaka ndoda kuzova chaka. Ichokwadi. Saka inini I think pane mari pese ndopandira. Mhm. Ndino kana kurima. Mhm. Ndodurima zvakawanda mukombo. Right? Plus inini ndoshandisa starangu. Mhm. Kuti ndiwane mari. Right. Inini mukoma ndikatora pama cameras enyu aminawa. Mhm. For example makaitinga dollar. Yeah. Ndakauya nayo inini mukoma chindi kutengesa camera iri kuti 100. Ndanotoitora. Munoitora kwete kuti mukuda camera stiri asi mukuda ini. Yeah. Tenga because of Mark Ngwazi. That is very true. Tunoona uprinda ngotora hembe dzakatogadzwa nevamwana. Mhm. Ndotoisa stara ngo apo. Ipapo. Kwese kwadziri kuita $10 ka. Dzangana dza kuti 150 dzangu dzokumudza kupera. Mhm. So anima zvona kuti asi mashows egano badara. Mhm. And is kutoziya ku strategize kuti ndikadai mari nobuda ndikadai so mari nobuda. Eh, mwari vakakupa mukana kuti vanhu vakufarire sitari fambe. Right. Ndoro unofana kuti uchiona ari iroro. Oya, ijere zvitarako. Kweri nimukoma ini ndinofunga kuti dai ndasingaimbeni. Mhm. Maindiona kupi? Hapana. Hapana. Maindiona kupi? Ndikakuradza chero mafotos angu ekudara chaicho. Hamufungi maimbo sangane nini? Kana ndonge maybe matoenda kunjanja ukako wakumana nanga ifudza mombe eh wakosaka ve what tumona nemukomana vaya eh ndo maybe pano ndo wakosaka dir nengo ta zvisi afana wangu bo uchikutoita rupisa I was ngo ya che maisa toni moreza hey maisa toni moreza mukoma makabhorara maupenyu kuti unango akura mhm aberekwa dambo riri tiro ari mashuru kutoenda kuchikoro right natoto akura but you are una ushaya basa mhm uri pa tight Rubezera kuti munomupezera makuchinjana kana short challenge kana trousers namdara ngopeta chibadza mudhara uchipfeka vakatozona upfeka kuti ayoka takakuti chi ozongoziva kuti zvinoti kuti hadibona so situation iyi vanongochirarama kuti muzonzi masvika ikoko tichazivana ma levels Yeah, yeah utara chokwadi but ndida kumboziva kubva pakabudisa maalbum ako e6 kapari zvino zvi progress uri kufara nayo here number 1 number 2 ndizvipi zvinhu zvinofunga kuti izvi ndofanira kuti ndite improve pama areas here yeah zviku improve zvakawanda but zvino pandasvika izvozvizvika ndine handigona kuzvipambiri nekuti ndoziva kuti kune vanhu vanogona vakawandisa but chandingotaura ndingangotaura nyasha Mwari wakandinzwira nyasha mukomola. Yes. Mwari wakandinzwira nyasha kubva pamuranga ndakatanga kubuditsa. Mhm. Ndakwasa kutorarama naro risingaende kubasa up to now. Mukatadza obhamuranga ndakabuditsa pa weekend. Mhm. Riri kurira kwese mukatadza izvezvizvi. Pane songo inonzi dzimwe hondo. Ba trending, trenda izvezvizvi pa number 7. Mhm. Uita inonzi mendini dzi pa number 9. Yeah. Pane imwe futi yandaona nhasiri pa number 11. Dzese dziri 6 dzipo ipapa. Dziri kutrend. So nemusambo watinoridza isusu asungu zvedu anika akakurisa right saka kuti munazoenda pa YouTube ototira song yese kana ku download ashandisa ningirini yake data rake rese varumeka yeah ipo baba au kwanzo zvipambiri very true singa zvinde zvamwari saka ndoda kutenda mwari kuti mwari ka rambai muchindikomborerawo sezvamunoita vano vevamwe anautarisira kuti zvingazodai kusvika pandasvika apa Andina chandogona unongedzera ndakaita ichi kuti ndizosvika pandiri. Yeah. Izvezvizvi ukaenda kana kuna Japreza womuti ano mukoma makatanga sei kusvika pamakasvika. Yeah. Ushinyora pasi unoona kuti tedzera izvezvi ukatadza kusvika futi ipapo. Ndizozo. Yeah, tozivo chakamusvitsa pa. Kamusvitsa ipapo. Ngori nyasha. Yeah. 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 Saka ndoda kutenda nepanda svika panapa. Mhm. Komba munga haisinyori kuti inini ndinova mwana wari kubendika.
wano drive motor jets wano mm-hmm. mustangs mhm ne basa ro rateka toita iri kusvika pata svika yeah eh totoshira kuti panopera 2 years munhu munhu anenge atonepe kugara pake nika ne motor yake eh achidi asinyore kuti unoendesa vana kuchikoro yeah emagitar eh totombo badaro ana muchikoro kwete vedu vamuntu sangamo nawo varimo vari kuto less privileged ndikapfuura ne kwa mutoko mumutsinda bo ambo ina side rikona mutoko kuanchadzi kunonzi kuchi mhm kune chikwe chikuru papai ne function kapatara vana ipo papa vakawanda yeah kwese kwese ah kwakawandisa ndo zvinopa kuti marazo kuzarurirawo manje because unongo chimbo pao eh samara ndinga kukupawo back foot kuti no papa wabvisa papa igaridzo seri eh so chunja ndongo itira ipo papa pa ndichekuti pane zvinhu zvandakawanda mukoma zvakawanda pabasa rangu ma challenges andakasangana nawo ekuti madzidzira atakaita atinga mboti ndo madzidziro chayo chaya haifana kuitwa haifana kuitwa true nyekuti unenge une chipo chako pati chipo chako dzimwe nguva unogona kunge sina chirungu so anomona nyadzi ma contracts ama mchitara ndizo zvidzo unogona kuzovhiringidza unogona kuzorerwa rimwe vhoka raka overvhiringidza contract saka ini ndo zvandoita kuti vana vese vanofana kungodzidza vadzidza kana ane talent rake chikoro chaindo chizombatsira pa talent rake isamisa muchona chiti pana svika pa chikoro pape tobvisa kamari yes uya ndambadira chakaita ndambadira chakaita wow that's so you know powerful eh so chimwe chinhu chandoda kugadzirisa pane zvinhu zvandoona chinhu chekutanga chinoita kuti chiri fun but chiri ndecho chokwadi basa rangu chandokuona chandokunyazotadza aimwe mizika ndikuzovaisira vanhu vari kuita nguva chachikoka makumbu ndofanira kutambira mbichana ndiri kuzotadza wari kunyanyira it's overdose then chinhu chandoda kuimprova ndoda kuita ma videos nichiri ndakaleka yeah chiri ndakaleka pa ma videos zvisingaite then pa platforms yo social media vamwe acho achiri madiki munongoziva kuti kana uchigona kuita zvekuimba zvizvona una zvipo zvakawanda ndotsaka muchiona vanhu vaya vamunoti vanogona kuita zvinhu zvakadaro vanotori nema managers saka patakatoona vanhu vanoziva zvinhu izvozvo pinda nema TikTok nemachini machikandakanda inini ndogona kunge mutsindiri kumunda andigare pazi ndiri kumunda ndiri pa tractor ndichiruva tractor yangu chirima pepa exactly asizosa kuti TikTok kuri kuitwe saka pano munhu ari fanira kuti mirira achiita ikoko saka inini handiona kuti ipapo ndofana kugadzirisa bagadza ya then ndikuva ne studio yangu inini atsanda ne studio so ndofana kunge ndine studio yangu ndichi record ndisinga manye manye yes I think izvozvo ndofana kuti ndizvi ndizvigadzirisa ichitane pesi yangu chaichane pesi yangu yeah izvozvo zvanisanda kumbotanga kusvika pandodaka pane ndotoziva kuti ndikawana zvinhu zvangu zvakadai ndotosvika apa because kana ndakamboenda kunonzi kuchi kana ndakamboenda ku UK zvino ndaka patakatanga kuenda ku UK ndairoja ka serious ndairoja kubudiriro so kana izvozvo zvakangoitika chete ndokwasa kuenda kuna UK ndakakuenda umosi zvokutodzokorora nenzvimbo dzakawanda nyika dzakawanda dzandakaenda kuzoti izvozvi zvatodaiwo ndatombopusha kazita kangu una kusvika pakadaini saka ndikazowana zvimwe zvinhu zvandiri kudaini uenda pamberi zvinofamba zvakanaka munoziva semunhu anowanzotaura nyaya nekukomenda mune zvakasiyana siyana koma makungwazi ndonzwa ivhiri mameseji enyu inenge yakadzama ndoda kunzwawo pfungwa dzenyu koma makungwazi pamusoro pevana vedu vasikana vava kuita zvakasiyana siyana zvinosanganisira kuwedzera chivaka shure kuzora zora nyaya dzemijolo bleaching ndiripi shoko ramwe rekusiya vana ramwe rekuvaudzawo vasikana vari kunzwa kwari kutiona ya vanhu vaivava vane mhosva bada vana mhosva so chinhu chandoda kuzongovabatsira tovazivi gwara rekufambana ndokuti indakaona senge isusu varume kazhinji pane zvatinoita kunge tinoda zvavanenge vaitaidzira kuti varume vanombodei ndizvozvo zvinhu izvozvo zvodiwa nevarume zvisikaiti but so rudo rwamene makuita ipapa runogumira panzira
Niyote mwananga dombo nyo zono zakata si. Nazo wona zato kumirebabu. But inini ndo wona singe kana uchida moon. Kana uchida kudiwa. Mm-hmm. Fikiti kana uchida kuroorua. Ah, the best way kuna mata. Mm-hmm. Shauri iso soso. Pamwe shida uwaru kudanjo shahari iso soso. Mm-hmm. But unungo singa zone. Breni, shatuno ita manjika. Sino, mwambo wanaka na mota ukatinga mota soso. Mm-hmm. Mote ono chiva yu, ukanguisa hapa. So, yeah. Ukanguta mote. Heta kisina basa. So, wada mwenye mbele piyo yu. So, auri yu, so, shiribo. Mm-hmm. Funza umwe munu kwete yu, kushufunza yu. Right. Unompa ndo wana sika. Mm-hmm. Kwa shufunza ndo shu wana sika. Mm-hmm. Shada kwe zira shumishaka wanda wanda. Yeah. So, kata uchida kudiwa, na mata kuna mwari. Mm-hmm. Please. So, kwe zira, kwe zira, shunima side effects haka wanda. Yeah. Wangwa wazo, shakazo itika mkongo. Mm-hmm. Mamba nifungiziza. Yeah. Mwamfesi wangu so, akadana nane msikano wakadana nae. Mm-hmm. Wajidana, wakazo rorana. Awana bada 2 days wangu warambana. Aisu. Muna wakazo ti mdara wakurara. Abisa, ndo wifi ila mene. Hey, wigi. Yeah. Hesko pasaidi. Yeah, hesko pasaidi. Masinu hesko pasaidi. Ah. Ngrimono za make-up ninge yaro wane kumbese ka. Muna hacha hecha ka. Mdara, hatu sonata. Kwa suwa ninge mwamunu. Asira toka wanda. Tatagara tisika. Wuzika muna jita tisika. Hanika ito watu mafanana. Tafanana. Hati tafanana. Tatisika. Tafanana. Kunye pa kwe kwe. Ukono chisa zunushaka wanda. Ndwa wanto isra zunushaka. Ida kusira kufadza mface. Achichinja zunushaka. Achinja body. Yeti mface yozo. Urama na nae. Aswa sara ni zunushaka. Ngoka isra mface yozo. Jisinga diwe ni mwe mface. Warume wanoda brain. Mm-hmm. Mugunzu wa mkongo. Yeah. Shuka wanda so. Mm-hmm. Ukusaidu kuka wanda. Right. Then upstairs. Ukata kushuwa mawa. Zoida kushuwa mawa. Pana nusu pera maeri papa. And upstairs zera. Aduwa. So. Yeah. Yeah. Wakazi. Mm-hmm. Ngawasi hawa shakadari ushia ushia. Hazi sere razu. Aswa bati shakafane wangu warume. Kuno tono wangu warume kutikana kapika trouser. Mm-hmm. Nkakisa shuma cut books umu shuma chi. Hey. Namba sikundire iwa umana kushora mwari kudi. Namba okay. Kuno wacha kwa tipa ndipando pa All the 7 podcast show on the spot. I'm talking to mkoma wedu Mark Ngwazi. He recently released his new album Huzukwende. Musa 29 June 2024. Awana kumira ende chiri kupisa this new album rine matrix ari kufarwa rawo akawanda regeti vatambo swika pachikamu chatinotara nezve album irori panguva ino ita kuti tichidzika gidiri namkoma Mark Ngwazi makaburitsa 7th album renyu mkoma Mark Ngwazi muzva 29 June sekutara kwanda ita rinonzi Huzukwende asi tisatatara zve nezve album pane nyaya yakambonetsa kunoza pa mashura apo mushimbe kunge imimi maburitsawo muchinge muchiti muda kulauncha album renyu mwedzi mumwe chete waibuditsiko zvakarina baba Alec Macheso. Vanhu vakataura zvakawanda wanda you know during that same time. Tingati makazviitira madana here o date renyu raingovawo ragara riripo. Vazanguda kunosangana na baba Shero. Ndisataura ipapo. Mhm. Ndisataura ipapo. Muri kuziziva here kuti album rangu randakabuditsa mbashure macho rakabuda muna June. Mhm. Zvandinoita ini nemanje ndezvekuti June ndomfarira singaite. Ninye kuti ndo pakati pegore. Mhm. Anobunzwa mukomo. Mhm. Ugaridzawo ukabuditsa album na January. Patozosvika muna December mana varongo vabuditsa vangana kuma. Right. Saka I think utanga upa gore pakati pegore. Mhm. Azvaizoita futi kuti ndibuditse muna December. Makamboti mukoma unongo vabuditsa muna December ndizvo. Mhm. Then muna January vanongo kuti ah Obhambura kuri last year exactly. Pane paine month chet. Mhm. Ani mukuona. Exactly. Saka ndi notarisa pakati pegore. Mhm. Ndo pandoda kubuditsa. Then zvatinoita isusu kana tichirekoda ndiri. Mhm. Tinotarisa paniki pari free. Muna June hatiwanze mashows because kune kuchitonhora. Mhm. Saka ndo pane pari free pekuti tokwasa kubatanidza zvinhu zvedu tichita sei chirekoda chidi. Kwasa zvite kuti wabva kushow voice raka. Ratshotira. Wada unoimba futi. Mhm. Ndoza ndo wanzuita kashinji. Right. Saka ndoza taka itapu. So, wanu. Wani maonera wani nga washore. Mm-hmm. But, ani mrukona,
Darongu macheso andezi. Waka fa wachinja date. Right. Nini ndakadi uchinja kana ndai da ubulitsira simu na. Mhm. Anda ngura pandripo. Uri ipapo. Eh. Mhm. So, akatanga ubulitsa date ndiyari bime baba macheso. Ah ndichaziyo. Mhm. Andichaziyo pose pano ubulitswa date ka at phone rani kuti kuti takubulitsa date. Anoona kuti ubulitsa ndisingazvizivi. Ndizvo zvo. Ndambotaura paya pa kuti nguwa tokunonga kuti unongori kumunda uko network kana chi. Exactly. Inde andizi kuti wakatanga uribulitira pa social media here kana wakatanga uribulitira pa shows here kana pa radio kana pa chi asina ndini panduza kuti aparaka buda apa andizi ngati mbuti ungadai vakaziva kuti baba Shero wabulitsa album akazaro kubulitsa muswa 20 chakadaro June 27 June or whatever iwe une pfungwa yaku start publisher ako wangocha kwansa kuchinja date kuti abashero warikubudza pakati vangoti ha norgandingo ito rangu iro it depends nekuti tinenge ta prepare zvakadi kana sina ku prepare tona ngumira and it depends kuti tichimirire hadi muzvinzo exactly chunja ndo tarisa ini ndichekuda izvo ndoona kunge chero vanhu vakatikatobuditsirana same day ndoona kunge zvisina basa nemhaka iyi so 25 November achazoti gore ripi pandakabuditsa album runs chamugwegwedu exactly and fungu tukambopedza wiki wabuditsa singo andizi right but zvavo zvakangofamba zvangu zvakangofamba andizi hazvina mbaita problem ndotoona kunge handioni kunge problem ende ndandomboona kunge vaita chinhu chakaipa ninye kuti munoziva kuti zvinotonakidza futi kuti vanhu vanenge vachitotirira music yakatowanda andimaona so vanhu zvavo vajaira kurwisanisa kwekwe kuti true zvakaita mafans ndoda kutsa tore zvakaita mafans ini ndaimborwadziwa pakutanga pandakazozviona kuti ano mafans chokwadi ndizvari kuti hazvinotanga kuitika nhasi zvakangoitika kubvira kare nevaimbi vakawandisa ndizvozvo mafans ini isitaito zviita isusu andizvi ndatone mwe mfesi wangu ndaitonetsa naye nenyaya yamkoma tunga imwina ali kumacheso exactly aita akatanga kutora nyaya yamacheso yuka naiva vazvekuti haachazvisona kuti hapasina ushamwara exactly andizi yeah. Saka izvi zvataimboitawo ndozvitoitwa nemafans zvinoita mafans manje havagoni pachavo kuti vangoterera music chete vasingakombe animunzwa mukombe rubabata but zvakuda kuti isusu vaimbi tega tinofanira kuzviziva kuti ndozvinoitwa nemafans but ini ndotoona kunge vaimbi vazhinji vanozviziva ndosaka muchiona isusu pachedu singarwisani and munzo yes vaimbi mafans izvozvi chero ukada kugara uchingoti mafans siyaikani exactly vanotokudza kuti handi zvako zvautoresa isu tinomira niyo pavanenge vachiito isu tenge tisipo and munzo saka tingoti duva mafans anozvika kuti zvite chivi chipapa mafans wozvo ndo zvavanongoita asi pachenyu mimisema artist mune musina daka izvo zvandina muimbi wandoti ndine problem naye wozi mushini mweke maitika izvi ndizvo vanhu vakanga kuti hano Mark ari kuda kucompita nababa Shero or something like that iwe ungatitsanangurire kuti uchiona baba Shero ungavaonere secompetition yako or yangati direct competition yako bcause mubusiness rega rega rine competition yaro ya ndonga ndozvanisandadzidza zvecompetition izvi kuti kuda kuzoona kuti pane competition pari kufambiswa sei but inini kana chiita music inini mukoma ndavanga ndakutsanangurai kwandakabva ini nezvinhu zvandoda kuita hazvindipe nguva yekuti ndiite competition munhu nekuti inini chinhu chandonzwisisa ndechekuti kunyange ndikaburitsa gore iroro ndirindeka kana pane masongs anofanira kufarirwa nevanhu anongofarirwa kunyange ndikaburitsa pari kuburitsa vamwe zvinhu zvangorongwa namwari hazvikwadzi kuchinjika ndizvozvo zvinhu zvese zviyazvya zvinorongwa namwari zvezve vanhu vanenge vaitorwa nepfungwa yamwari pese pane ndinoda kuita chakati zvezve zvinenge zvakarongwa namwari nekuti handigoni kuita chinhu chisina kurongwa namwari handimuri kunzwa mukuru ndinotora rimwe zvinhu zvandakatoronga zvinogona kutozokona zvotoizitika mumwe musi zvokuti munonzwa ndauti kuti ndakuchinja detire chakati ndozvinenge zvakarongwa namwari handimunzwa mukuru saka tingati alright wakatarisa baba Shero unovaona sei mungava mulife kana kuti mungava zvakare mumagitare unovaona sei baba Shero kuona sei pachi mwanati role model yangu mwanati zvakati ndodzidza zvakati baba Shero iwe wakatarisa baba Shero right pane imwe nyaya ndoda kutsanangura pane zvinhu zvada kunzwisa pane nyaya ye role model kutsanangura chikoro chikoro hatina kuzonyatso chidaidai tangu gumiro zvatakagona ndizvozvo kana muti role model munhu waunoti ukatarisa sosvetsota but uyikawe ndio role model yangu unotarisa munhu kuti zvizhinji zvaanoita
unokujishuvira kuzviita zvimwe zvinhu unokorotonga kutozviita uchiti ha ndoda kuti roma tsimba yemunhu uyu anoku inspire like your inspiration nezvimwe zvakadaro yeah pano vanhu ndodambo dzidzisa zvatino maitira ndoita ini right toda kuti ndozopedzera kuti role model yangu ndiani pada kumbotanga nyatsotsanangura vanhu ipapo exactly vanhu vazhinji vanoti inini ndoimba samachiso chinongonongo chiritori chokwadi so ndinokona kuimba sajapraise but asiri role model yangu muri kunzwa zvandotaura ndizvozvo but kana munhu wakupinda mu business re music unosarudza misambo pamisambo yese unoti ndoda kuimba uyu unzwa ndizvozvo ndirikupanza ndakada kuimba musambo wajapraise izvizvika munoona kufunga pamwe ndiyakandi inspire all right munzwa zvandoti ndikubabata then ndikada kuimba zvembira hazvishayikwa zvinorerekera but pana macheso ndakadzidza zvinhu zvakawanda pana ndikula zakaria ndakadzidza zvinhu zvakawanda sorry ameno kuti zvinobvumirwa kuti nditaure zita ndisinambuisa kana chichi kungotaura zita remunhu ndongotedzero yovaridzi vacho nyekuti kana vachitonyora apo munhu anongonyora zita rake hamboti mister exactly but ndovaremekedze zvangu yese havasi baba chero chete vandakadzidza kwavari zvinhu zvakawanda ndakadzidza zvinhu zvakawanda kune vanhu vakawanda una munhu anonzi the late Mataveri wayo tingangoti ndoroa model yangu because inini mukateerera vanhuka vanondifananidza vanoti inini ndokopa machesu handizvi ndosemu vanhu vanozoti ndoimba nyambuka saka kuti machesu anoimba nyambo here ukava kuti machesu anoimba nyambo here vanoti haimbe nyambo ukati ndotedzera machesu vanoti saka asiri kukwana haisi nyaya ye pananga pachinzi kutedzera macheso hapasi pa style here yaunoita zvinhu zvako maybe maroyera ako emagitare sound even stage performance aiwaka inzwa vanhu vanoti handigoni stage ka asi vanoti macheso arigona stage ka saka ndoridza samacheso seisingagoni stage macheso achigona right asi unobvumira nemashoko yaiyere kuti anenge achitaura kuti haugoni stage ya ndobvumira nazvo nemhaka yekuti mukoma ka munhu wausingadiwe haafanira kugonera vanhu vasingandide inini nezvasandaita varototi zvakatodhakwa exactly handizvi then munhu waunoda kunyange akatadza anenge achigonera saka vese vaya vanoti handigoni havandide andimukunzwa ende handina problem nazvo because kune vamwe vanhu ndotofarawo kuti kune vamwe vanhu vanoti ava ndo vanogona ivavo andimaona so I think inini ngaringo clear panyaya iyoyo alike macheso inini ndisanda kutoridza inini anga kutorova taitomboita dzimwe hondo ka ndichitomusapota ka exactly so ndakamuda kubvira kudhara saka vanhu vanoda kuti ndiende kumba kwake ndonopakurirwa sadza ndobuda naro pasocial media kuti onai zvandaitaura zviya zviya handiti kusaenda kumba kwake handiti kana kusabuda ndinaye pamafotos hazvireva kuti handimufariri kune vamwe vanhu vanozomanikidza ukama handiti vanovangodisturba munhu nekuti ari pabasa ari mustudio oda kungoenda ikoko kuenda kumashows kwake kuya kuya hakusi kunoratidza kuti unomufarira handizvi inini ndogona kuchimufarira but ndisina time yekuenda kumashows kwacho because ndee ndiri kubatso kwangu ndizvozvo ndogona kumufarira but ndapedza kumufarira ndine mhuri yangu ndoda kudya handizvi ukaona ukamanikidza kudaro ka unopedzera kuti ukaenda ikoko kuti mudhara mbondionei mudhara mhuri yangu ikadai zvoda kuenda ikoko kutapedza kushandatapedza kushanda hapana chakubira mumwe ipapo ndinomufarira zvisingaite ndine zvinhu zvakawanda zvandakadzidza zvisingaite kwete iyega asina Nicholas Zakaria ndakadzidza zvinhu zvakawanda paradza emesi gift amuli soma andibatsira kakawanda takaita makolabhu anenge 2 Nicholas Zakaria takaita makolabhu futi anoona saka yakura baba shekuru kolabhu iri kuyarini hatisati taronga asi tingaitarisirei kana kuti maakukurirwa nenyaya dzerivhari iri kugadzirwa nevanhu kuti mimi muri maopponents mukoma zvamuri kutaura izvi zvaangofana ne kupohwa mbiri handiti chero ukaita mbiri usatarise mbiri unorasika because ionenge wangu kuti ndakapinga unoshaya kana zuva rekunyora tsonga so zvinoitwa nevanhu ini handizvitarisi
Koma chunchanduguru ilahe mori yangu. Mkumu kwa ndaga mfaka. Na wani. Nuru wadza. Sima tarongo jitotarata kapata panu kujibata nangu lepa. Then she collab. Ndina andina muna wana sina usunguka kushanda nae. Mm-hmm. Aru tanga tanga kana uti aripa msoro soro. Mm-hmm. Bata sunaita collab manjika. Collab ayingo nzi nungu ngati gadirichuni. Mm-hmm. Inu toshika time unoto jinzi kwa soo. Kutipana badata something. Pana pana tuda wita jinzi. But song you know daningi. Daningi. Anumu unzo mkumu. Mm-hmm. Opa mara yungu reziri. Ndiyo nwa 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 pinza ipapu. Mm-hmm. Panda kanya susha kuti, hapa kapu. Mm-hmm. Indukuna ungi right kundi imbe ndege. Wega. Mm-hmm. Sana makula batu, andoto mbu ina chikumbira wanu, ndibatziri wapu. Mm-hmm. Ndoto una uta, hapa susha kwa parudashi. Yeah, parudashi. Patikana nangu sika wa inini, panengi bachido mdara iwa. Mm-hmm. Nungu una uta, anu, mdara. Ndoto watu mdibatziri pakade. Ina tufungu uti, Singamboramba. Mm-hmm. Tikato sangara, tuto kurugura. Yes. Todi, yes. Todi. Yes. Anu, yes. Tuto kara kumweji iti kuhuta fuzu. Mm. So, and sati nambuti, murumu ningamunu ngeziruti, kanditrecha, kanditrecha. unga tuto nguwa na mwari. Doda ila uti mafanzi, mapanzi kwa patawa na mkuma makungu wa zaka. Anzi, apari uzi, nungu nungu nungu, mani gizi na pamunu, alikushanda, inijida kushandiru wa muri yangu. Mashoka ya maombe, uweze, mashoka barata la truku wana barata kuti, apana kumakana kwa kungatari silu kwa kungatari kune wano. Anyways, tunosia kwa wano kwa judge say maonero anenge wa chita munyai. Sara timi mumbupa jekesa ipa papo. And then, chino mm-hmm. chino iti kaka. Wadu wano utataka wanda. Aka zudai kune muimbu yu, aka zudai kune muimbu yu. Mm-hmm. Batu kutu, ungo ti FDNZ chayu, paka mbo buda wa chimbo tuka we. Uh-huh. Chimbo kala yoji video kaka. Apana. Apana. Mm-hmm. And iti, right. So anu, mgoma. Zakafanya social media, mm-hmm. I see upinda nemo. Yeah, and mon. Mm-hmm. Social media, mu mwananika ga wotspota pa data renaish pains. Exactly. Mwananika wotspota pa data rechechi. I see data lake. Exactly. And mon. Akafuwa kwa wotuka. Arogo chaza irundi kwa wotspota. So, sunsri pa ground ndo sno shanda. Yeah. Social media, ingo rinjumbe kutanda rechechi pains, stress uchidi. Aye, but chingingo tuzo, du promise kuti unganga zote tingatari siro album. I mean, collaborate bashiro rini. Izo sanda ne time, sanda ne date shango. Na wote sunu siasia sasa noda. Tesho tuka na wana pekuti apa parada upinda mdara. Andizi. Chungu chokuta anga kuno approach. It depends on what piece of shaka tasi. Mumuna nge mabasa nge gashwa. Mush guseru kumuna siri wakita. Mawani. Aga wandisi. So uno supesi rauta ano muna tasi. Aramba. So kana time hiyo chinge yangu kwana mm-hmm. ndoti tikada kumanikidzira ndambotaura izvo zvinhu yes, yes. Tinopedza takubudzisa chingwe chinhu chekuti ndara izvo ndikava manikidzo obva ngoti anoji mm-hmm. I for the sake kuti mafanzi ari kuona kunge ndikuramba exactly. Ngani kopinda vanogona kupinda vasina kugadzira yes. Vakati ano aita support mm-hmm. chikumfana mm-hmm. Kana kuti chisiso so saka zvinhu zvacho zvo that time padanguva yakanyatso tambanuka makolab amunoona achizoitwa aya mwene mm-hmm. yacho ninge yabvira kare vanhu vasingazvisiwi saka papa musungura pavaimbi vesungura right now waungati ava vari mu top 5 yisungura ndevapi top 5 ishoma mhm but tingatoita matai mhm nekuti vanhu vese sungura ino vanondigonera wose mukoma ka vanonitadza ndibata zvakanaka mhm Andizi. Mm-hmm. Tine madhara edu wakatanga kudhara vasumukira. Mm-hmm. Tine vachiri kutanga. Andizi. Ndizo zvo. Ndine maonera andoita ini ndona. Ndine mataura angu andoti hakuna munhu anokunda Alec Majezo. Uya hakuna Alec Majezo hakuna munhu anokunda. Mukunzwa shona iyo. All right. Nekuti pane zvinhu zvakika. Mhm. Anorova maroi rake. Aiwa hakwanise kuimba chera kupasa Majezo. Mhm. Ati majezo ukampo imwe songe yomwe munhu kuti imba iyo airo iyo futi kudaro mavoice akatosiyana mhm andimona yeah so ndoda kutaura kuti hapana munhu anogona chinhu chako kudarika iyo mhm ndosaka ndiri kuti nditi umwe munhu we number 5 mwawe number 1 ka mm-hmm. pano hapa rikura unetsa pano kura unetsa and then panitori nevanhu kusungura ka asi kana tautaura zvemafanzi kuti uya nemafanzi akaita sei inye kuti futi aunga inzanise kuti uyu munhu akatanga kudhara uyu achangutanga mm-hmm. andizi maoba mudzinamba yacho yakatosiyana ndizozo umwane 20 umwane 3 saka unowa inzanise hapana zvakasiyana hapana ukwazi kuinzanisa ndiroti pa timbonzo pa album uzukwende makarilonja kudzvara sekwa uko
Vaimbi vazhinji tinoona vachiwanzo pinda mukati meguta city center majirilonja imomo. Asi mimi makasarudza kuti munoridzira ku DZ. Mungatsanangura kuti sei makasarudza nzvimbo iyi. I think inonga makazona kuti kwakwa zara zingaiti. Ndizvozvo. Chinhu chandakaona inini. Ndechekuti vanhu vakafanana. Mhm. Anobonzo. Ndizvozvo. But vanhu havazivi kuti vanhu vakafanana. Ndosaka muchiona umwe munhu anobelieve kuti angobva kumusha akauya kuHarare anoita mari. Exactly. Asingazoti kumusha iko anogona kuita mari. Ari ikoko. Very true. So, chinchinoitika maini chekuti tofana kutenderera. Mhm. Chaita kuma album launch kwese kuna Nagweru, kuna Namhonduru, kuma Krokoza kwese. Muchienda naro. Kumusha kwese chaita album launches. Wezi kune vanhu vanotitsigira. Ichokwadi. Eh. Kungowana nzvimbo yekuparurira damba refu yara chete. Mhm. Akuzi kunzi pakatonyorwa mubhuku kuti unofanira kuita pakati. Eh. Mashoko akanaka. Zvino tirikuona ma fans enyu achitumira ma videos akasiyana siyana vachiterera this new album. Muri kufara here nekutambirwa kwariri kuitwa kunzo. Andisati ndamboita album rakatambirwa kudarika iro riri. Mhm. Because ese akatambirwa anoona kuita kana mwedzi. Atakazopinda muwani. Mhm. But izvi zvika pane umwe mvezi wanaida kuti ndione kumbairo. Pakato ipa udupire ipa babo. Ango pinza msoro we mota pa nechipa kuwela pa magava. Ale kato mawani. Nato zibuda mari ipa bo. Nato kanda. Saka panango kanda wa nupawa manjira. O vwari ya nure pas. Eee. Ehe. Apo yanga dure mari ya madami. Saka zura dati wanu watambira zisingaiti this new album rako. Zisingaiti. Tingata kuzeti album ili makataka kurishanda rini. Oba mwiri ndakatanga kurishanda 2015. Mhm. Iro ndi ndotone mamwe andaka ansinati ndaburitsa andakatanga kutoshanda kumashure macho. Ma songs. Kuna na 2013. Mhm. Inini kana chita song ndomboita song kana two lines ndomboisia. Mhm. Andimanikidzire kuti ifana kutobuda chete exactly. Dzisi. Kana yaramba inotomboramba. Reason yekuti munonyora muchisiya ndi azvinoita paunongo chikura pepe mabasa anoita chiwanda. Yes. Saka nguva dzekunyora dzinogona kuti ashoma. Mhm. Patinozongoenda kuma shows pepe unongoshanda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and more. Mhm. Saka zvimwe zvacho zvinoda kugara uinazvo. Ndizvozvo. Plus unoona zvazvinoita pane dzimwe nzvimbo dzatiri kufamba izvizvi. Mhm. Sekuti zvitarika zvokura futi dzine dzadzafambi. Aichokwadi. Saka paunosvika pepe muchita zvamune muchita uchiona ndopa kutonyora. Ipapo. Zvino netsa kuimba nyaya nhamo mudara wagarika. Mhm. Saka paunongo chitotambura ipapo gara wako. Ndiko ndinyo nhamo ipapo. And more. Mhm. Very true. Paunongo wako musoro anongo kuti ah shamwari ari kutaka mbosvika pana pa shamwari. Zvibira ite. Exactly. And more. Iyo sambosvika pa. Wakazvinyora pasi. Eh. So vamwe vakada kuzati ma videos angava ari kuya zvarini, excuse me. Ma videos because vachinyora kada mna plani ma videos so far. Ma videos ndikuda kutanga kutanga kutoita next week. Mhm. Ito ndachini ndimbozorora. Ndizvozvo. Nyaya kuti album launch yedu ta. Nichibatanidza zvinhu zvakawanda chimhaya uko neuko noko. Mhm. Saka ndofanira kumbo uno nguva yekumbozorora nemhuri yangu. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Chimbotenderera chidi. Mhm. Kuti zvasazononga basa rakaipa. Ndizvozvo. Then tiri panyaya ye YouTube I noticed that you turned off you know comment section makaidzima pa YouTube pa section ema songs enyu ese why did you do that maka is from say yeah comment section izvizvi takambo imira vanhu ngavambo tere music okay comment section ngaimbo mira uh-huh. Zvatinoita manje mukombe but amusimwe here munobuda mashoko amunonoka kunzwisa kuti but okay vanhu vari kunakirwa nharo kuti vasina rubozi ndio pane pekuti vakaterera song vachaisa makomments kuti ah song iyi mukombe maka pa makarwa zvinhu but maka yakadhakwa yekubhoha o mukombe maka song iyi ayo bo song isiri kuita zvakanaka inzi yakadhakwa kwanzo munhu akutoti yakadhakwa ndo patinozovhara comment section pa zvazvinoita mukombe ari kana mbokutsana ngere chimuna anonzi muna anoimba ndizvo akangofanana nemumwe munhu asingaimbe so kune vanhu vanotofungidzira kuti
kara muna republic figa unu unatomuramba magasa zuzira. Exactly. Kwa zinu unu zuzira wakato zuzira. Ah, kunda kutoro wakapara. Admon. Exactly. Wanaringa mkutura advantage kuta awi anuzikamu wapana zwa nubu tira chetu tikamdi. Exactly. Saka kuwa afu itajunusha kadaru ndo kusu itajunusha kadaru yuzi. Ninye kuti pade pangu mpa unu kuna kusu pindra munu. Watu nzo wangu wanakuti ne shawori yuzika. Apa wakanga nisa. Saka semunu wenyama nubu potaji kudoka. Then but mumunyonzo not avano ari kutumwa ano anotumwa kuti nyora imo so wari maghost akawanda unzwa mbere maghost akawanda unezoti undini guya ari urwa ari right saka uyo nongofara pekuti vasa comment kusungwa kune mabeef ekudaro kuti unototumira na vanhu maghost kwete kuti vanhu vanenge vachitumirwa inzo yemkomo kwete kuti vanhu vanenge vachitumirwa nevamwe aimbi so kuna kudaro hazvo asi chinhu chinoitika ka choti vanhu vanovengana muri kunzwa mukomo right imimi pamuri papa makatamba ni vanhu vakawanda sure makasanga ni vanhu vakawanda makashanda ni vanhu vakawanda ndizvozvo padoba matakiro yekuti unyatsona kuti matakiro werudzuruko uyu munhu wokuziva mataura acho anenge achinyatsoita unyatsona kuti nguva yatatiritezi yakadaika ari kunyatso famba neni munhu ari dane zvangu so vanhu ava believe kuti kana wakakura nemunhu kana utakambosenza nemunhu yeah. Unoona kuita zvimwe zvinhu zvihombe zvaasaita wasvika ipapa unova nedambudziko rekuti vanhu unofanira kutozongona madhodha mwari vaitire zvamunonditira honda yachipenibut neimwe nzira rayo tichidzoka panyaya iyoyoyo unoaccepta here constructive criticism chokwadi muno accept ah zvakanyanya but pa YouTube aba ndo pa ndo mama platforms inva even ana Facebook pekuti vanhu vanoisa criticism dzavo zvisine kuti kuna mwana tukirira mwana you know all right mukatarisa masongs yese majinji kubva pandakatanga up to now ka pandori nepekuisa comment ka iro takamboita zvinhu zvinyowa ndizvozvo andizvi but pano mwana anozochemera comment ka kutange ah, unosha kuti chiri comment here ada kuisa hondo yari kumutsa kuti paiswe comment. Ngana zvino zvada kuita ipo. Atende zvino zvada. Vada kuita ipo. Vati kuna da Facebook. Aha. TikTok pano pekuti isa comment. Ah, pakatowanda pekuti vanhu ndizi. Okay, no problem. I understand kuti pano kuda ma albums kazhinji vanhu vanobata 12. You know, vachitenderedza nekushambadza this you know, album rinera buda. Imimi mune urongwa here pa regional nenya yeuzukwende. Ya zvakanyanya izvozvo tiri free pamwe pacho tinombotadza nei kuti mabasa anombowanda mabasa anombowanda tomboti amana yaimutori mari kuno this figure is kuenda mabasa ndizvozvo abatanza chakadai nechakadai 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 ndizvozvo ndizvozvo nekuti mumagitar room pane pamwe panombowanikwa mari kuita pasingawanikwa pasingawanikwa mari zvachose ya aimbi yeso anoshaya mari but hamuzvizivi vanotomboshayawo zvokuti munhu anotonzi usatore video munomuka munovanhu vashoma right. Eh, and mon. So, mina na shoma. Ah, baka. Onde jimbo mirekta izozo. Eh, dombo rinomboroika, unozoda mamonya akumisa. So, zvinotati chida izvi ndizvo kuti zvinhu zvedu zvigare zvichifamba zvakanaka. After mbiri yatinge chipoha nevanhu. Ndizozo. Mfana uzosiyana akakuwana. Mhm. Kuti zvinonzonzi wazo panofa munhu. Ndipano zvokunzi, "Eish, mbiri ese." Angagari pa 1, hauna pekugara, huna chi zvese. Eh zvimwe zvetu tingaseki nekuseka tichidi but panoda kushandwa saka pese patinongoona kuti apa pana mukana kuti titambise mukana mashows anogona kutombomira yeah. So long pendri chingorarama zvakanaka 100% then tichitaura nezvenyaya yealbum let's talk about this, some of the lyrics there's a song that says kana mari unayo isingagone kuvaka imba usazvinetse vaka muviri udyi ufese nenamo exactly close god mashoko ari musoki is that the humorous humorous part of this of you kana kuti maito the serious about this munombo nyatsoziva influence yamuna here pa seva imbe ndiri mukoma andi chengete mari singachande ndodya yandona kuti aina jano kuna ndidira chimwe chekuti ndinganongedzera kuti ndakaita ichika mari iyo ndoitya right goma pane pambe kuti unoona uchengeta dollar ka kusvika gore ripere right ichiramba kuwanda zvazvinoita mai ndezvekuti in fact pandaida kunanga
inye ye kumbofara. Mkomba panangwa na wanoseva, maari utangwa ruga zirambuwe, unojika udenga. Ati mbuwe, unojika udenga. Chola, tala uti mchashu siya ziripo. So, mkomba dapane sunsandambo kuza. Kuna wamu wanoyesi wane muriza o, dauto anditiri reipapo. Pane susinga tauru wene mazima edu, pane susinga tauru wene muriza edu. But it's not about mkundu wa mkongo. Right. Pane zingwe nchimboza wanda kuyenda, but kuti akuta uruti, nifana umbu yenda kwa kati, anaona ungi, wakumuona si... Exengi mna siri chaya, siri straight. So wanoanu mboshidaka na mshidai mboshi testai. Usafunze munu. Shakafana miyenzi, mungu muda sadzere. Ngwe sai sadza jeti plate apa nemvura yugi more than better so mukamira kuti madzimai edu kana muri edu ikufunze kuti tuda kumboenda kwakati ka mana havunze ndizvozvo andimoni yes. Anotya kujudge nepasiripo so wedweka kana tikawana womukana ka muri dzedu ngadzidye mukoma munozivera kuti kuchikoro mwana wako akaenda aine shoti rakadambu kapa. Kutuzo na watana ngurewa, tayo tukumbo budget amari kwa haka. Astauriki. Astauriki isu shishika. Ante murugone. Jizozo. So, wano wanufungi zira pamwe kuti. In fact, kana ukawona uchi ura ya muriza hakuni nzara. Uri hakuni nzara. Ninyo utu dawita shine msa urukuma nikizira. Asatu wa sukapa lever ayo. Urukuma nikizira. Imwe ningeri mari kujika ya. Isi kutu uwa wasungiri ya. Bozi. Unokona bata mari utenga mota. Bato usatoshika level utenga mota. Kono do utenga mota waisa mota mari mota. Unofana sara ni mari ya wino. Tanga wono ti fio inini ndu kwasa kuiwana. Bozi unozo unokwa ukira makombi every day mota wanayo. Mota wakapaka pamba. Andi kusatenga mota hakuna mboipa. Uchangu kukwa anangua hiyo. So usasunitzi. Inini mkoma. Sunusheza sunitu kwa nwanu wane mari ndi sina. Dushit. Ndio roto pinda chuno to ah chikafuchiru dura mer. Exactly. Chikafuchiru chuku dura chichiru idika. Tamu ya zita si. Ndoto badara mari yangu ya kawana ndoto cheno noto ah. Afana nungono uja umbare gana. Umbare nungono uja umbare dora. Adono. Bata shesi ndoto shite. Ndoto yanzo noto ah. Bata sadari umbare ritori boga. Apa baba wo usika chikafuchiru zungu dura nye uye nshimbo jete. Kutia chinja location. Bata sadari mbo zake. Exactly. Mario enda kutungu. Na utungu ziwa mti ishika. Anichashu pama. Anichashu zogorodza. Anumora. Powerful. Saka wanu wanufungizira pamwe kukana ushida utashune msoro. Unofana kushuhura ya ninza. Wananyati mpa mtuta wakatu waka giri Zimbabwe. Wai waka wachigocha mda. Ya. Anumora. Ama jitroja. So muri yako. Kuhoma ka. Mbano ziwa ere kuti. Mwono wana wita 10,000 yisi mumbaye kutenga stand. Yonu chengiti some cards, but anu wana wita chukomba. Right. Nye wita atingiru wa casket. Eish. Adi mwono. Casket, revive 50 cents. Eh. Yeah. Maaringa iji yu mdara. Mwono mwono ugocho, wane mwuri ya kwa. Pa marishoma, apana muna asika wana ugocho. Boza, apana muna anusha ya dollar. Ndizu. Apana muna anusha ya $2. Chero kasa shute every day. Yeah. Pera kwa mwezi watambire. Mwoto wapu na hapo sawe. So $3 chete ka. Mwono brai. Mwono mbo gocha. Mwono zoti. Mwono nupesele ya kuchia wa shukutu kwa pa next door. Mwono. Wano itongo waripa mbiri pin. Ndizozo. Pati maga inzana. Pati fungwa ndo zangosi yana. Chete. Yeah. Yeah, that's very powerful. So inini mkoma ka. Chunche kutanga. Ndo falo tanga ndaji kanda kuta. Ndozo tanga kuno ndeshkwere chani. Rindu na padara re. Asindaka good. Before zoto wa good au badara rizu. Saa ndo zvande to pandero jaka. Let's talk about that. Pane imwe nonzi pane imwe song inotiyo munhu mutema atendi ukaramba uchimubatsira anopedzera aona kunge ikodzero. Song yacho inonzi munhu mutema. Right? Pane personal experience makasangana nayo here yamakati makasangana nayo pa upenyu wenje kuti apa tinosa munhu nambatsira sara machingoti. Ayo, zvimwe zvinhu tinozviona zvichiitika. Kuti ndakamborarama nyaya iyo. Pakukomplaina pakutaura kune uchitiwa nevanhu. Nazvona kuti nyaya iyi yatora nevanhu vakawanda rinofanira kunge iri kunetsa. Ikandibate nzara yakadai ndakadai. Saka ndozvo zvandakaona mukoma ka. Munomboziva here kuti mukatanga kundibatsira panapa ka. Panongo munhu wekuti ukabatsira nhasi. Kubatsira is obvious munhu wese anodai help. Ndizvozvo. Pati pane chimwe pedzera chaita chijairira chekuti
mune yado tungoramba chikunetse makambozvionere kuti mukoma panongo muno kuti kuamba $100 nasi free pano zosangana naye futi ukamba 50 ka akuti ngo vamudzikidzira anoona unge wasaro nechikwere chake che 50 futi awo nechikwere chake wafano mende na mawaya iwawa kana kupfura eh right then ngo kusatenda kunetwa nevanhu neumwe munhu ndekuti izvezvizvi muna muchindipa something pamuno zongorega kundipa ndindofamba nda kutotaura kuti haimi mapere exactly and tikangana kuzva kuti ndinda kakupedza exactly okay uri ndinda kutapera sei handa kupa mari yacho exactly ano mana pira sei exactly yeah ndo vakatopedza munhu rofamba chitapera yeah famba kuti ndakapedza munhu then chimwe chinhu chinoita kuti munhu asatende kwapa munhu mari ukasara neimwe anofungidzira pamwe yasara mumwe ndeyi mesem right eh saka so long wangu sara nemari mumwe akwanisa kutenda arutota adaita share mariyo panomwe munhu kuti ukabatsira mukoma anenge aunakidzwa nokubatsira zvekuti anogona kutosiya basa ndirubatsirwa basa rake ringera kuswera chimwe dragon kuti awane simba rokumbira life nuggets inzwa vacho varikara vara vaya aiwa guys this is so powerful yeah mashoko mamba mudara so kuna anenge akutoswera basa rake ringera kuswera chimwe dragon kuti awane simba rokumbira andona achi drafter every day kuti anasi kukumbira sei iri style ndakambopinda naro nezuri padari munyowa arichete apa udari munyowa ochenzi baba wokukumbira eh saka unofanira kuti kukumbira munhu handiti mune anofanira kuzokuvhunza next time kuti ha ko auchambodai asa una ma problems exactly exactly andini kote kuti paunofona ka naonde atanga mvizi hey hey dakomana ifoni chingopino dza mahwana tanga eh adabula mari and then kungukusatenda kuripo ndekuti unogona kutenda muna nokupa zvinhu zvakawanda chete kudaiwo muno akupa zvishomo chiona unge asina kukupa asina kukupa yeah chakakosha paunopuwa akuzokukura kana wandu zvinhu zvapuwa yes but udzamu une moyo wemunhu akugashidza umwe muno anogona kukupaninya kuti arikushaya kukuzvisa very true andimona umwe muno ogona kukupa osara achirara nenzara ndizvozvo andimona yeah saka iwe ngotenda saka wanda kana zvishoma bhozi moyo munhu wakutambidza ndo unokosheswa 100% so $10 inogona kukura kusvika pa 1000 bhozi munhu anogona unyatsona kuti munhu haana ndani pa $10 then umwe munhu wopfa wopfa kana 1000 handiri akupa 1000 ka kuti hapana mune mari here mutambura saka unotora $10 riri nani yeah mashoko akabatara akakurisa tichipedzisa zvedu album Uzukwende rinorevei uye rine matracks mangani right Uzukwende zvinoreva kuti anongodaisa makamboona here kuti mukadzi anogona kuisa deka rake ameno kutaura pachi zvavanhu chedu exactly ma personage chikafu mararamira atakaita isu sikura musha uko baba vaisirwa deka rawo rechikafu vasumbozva kuti muneika vanenge vada kuramba vachiti havambotya kuti mune Uzukwende right exactly urora chimayano gisa mauko makapenga so tinongoitura seslang zvakangofanira kuti spanda manyuva usangu langu so isusu tiri vakomana vechimanyimanji ndozvako mazwano hatina hedu aisishona kuti imwe yakadzikadzika ndizvozvo vamwana vechikuru vari kuona kutadza kuziva kuti zvorevei zvorevei ndizvozvo then vamwana vanoona kuti ofunga kuti haa inyambo idzi hadzisi nyambo ndizvozvo you're just talking about something nice something good ndo Uzukwende okay pane imwe songo ndakateerera ndichitofamba zvako musuno apapa ma lyrics akataka kundibata maitaura about the maintenance pekuzoti anzi unonzwa sei uchifonerwa nechikomba chemudzimai chikutaura kuti mari imwe dzinouya nonoka kuuya sei you know mashoko aya unonzwa ndo life iri kurarama wanhu zvemachokwadi zvei these days dzatikurarama dzinodzi anenge arambana nemurume arorwa nemwe murume murume uya ndeya kubvunza mari yemaintenance on be amene kuti papa song iyi makanyatsonyora zvaita sei mo ya ndakazoona kuti zvikuitika kune vanhu ndakaonawo sekuti dzimwe nguva vanhu vakarambana panosara paine beef rimwe riri ndizvozvo saka unonyatsoona kuti maitiro akuita maintenance apa izvi zvazvo kuti but munhu iyeye ukamudza kuti ngatichidzokeranaika
unazo not Maria magubvisa kamuchigara mese aisiya yadiwaka exactly kudiwa nevana uh-huh. And mona saka ndakaona kuti kana uchinge warambana nemunhu and sira ipe kuchengeta vanhu mese and munzo neso varume ngati mirire kuti utanga wadedzwa kudaro tuzochengeta vanhu and murunzo kunyange mukadzi wakambata nechikomba wakamuramba kuti iungu koshesa vana vako mimi mukasangana nemukadzi munokwaza kutomhoresana muchitoro zvevana venyu chete kutobva zvino vamwe havazodi kuonana then murume anenge kuti achada kuchengeta vana then uyo kana murume achida kuchengeta vana uyu mukadzi anotoda kumufikisa yes true ukarambana nemukadzi munamatire kuti arara mupenyu wakadarika wako yeah. Wozi wakazo sumuka manje uramba chisafa onde acha ombo yego aujaiga ah very true aombo yego saka uyo wakadzi kana marambana ne warume zvimwe nguwa ngati shande saka mabasa cheche tingisa nekudini wozi baba gara vachaunza mari ndo vano vachengeto kwewewe uche uriso chipa tipa auna kidzwe were uchitengera mwana yembe nemari yako yawashanda exactly. Wekuti ya baba irimo mwana anofana kukura achiti mama wakamira mira exactly. Kuti ndozoti ha baba ndepa singa mari ya baba papa katoshata ehe saka inini ndo zvandakaona zvinoitika pa maintenance kazhinji yeah then yeah. Nekuti mari dzimwe dzi maintenance adzo mai vagara vanoda vana andidi but inozotoperwa manje Nuti mwisa hili po, zingu tani ndo tatungu na zikuru yisi kwa ma all white party. Ehe, mari za shizu. Ziwa na zimindi ni zikuru. Oto watenga mwote yutu mwa wana wendo uchikuru. Exactly. Oto na doro rasa la kuputu. Ah, famba zi. Wana watu shika mainfu mwa ashinu wa madiri wa uchikuru. Powerful, but anyways, mkuma maka kwa zi. I think as we paid zi. Masho kwa mkande kusia kumuri yezi, babu eriku kuona hii right now. Tiki mkuma maka. Mashoko andoa kusia kumuri yezimbabwe ndekuti chuncho kutanga kuna mata kunoshanda musarege kuna mata wedza rukwenda kuchechereka kuti hausikwenda kuchechi dzimwe hondo dzatinorwa tichikunda idzikadzi dai pasina mwara ndikachipindira yes edweka ingadai upenyu wenyu ah menoti uri kupi chimbozvifunga kuti pawave ukanzidzokera pawaive unozoona kuti nazinomira musha musarege kuna mata mumabasa une mhepo dzakawanda dzinoitika mbodzimba umu ma marriage une mhepo dzakawanda dzinoizi asi anozviita kuti zvinhu zvinake ndimwari ndichitenda mafanzi angu muri uchi makanyanya makumberiuse homwe apron hambai muchingotitsigira munoziva kwatakatangira muona mao mafotos aede kutanga nepatave atigonenemi nongokunamatirawo pese pandira handizozive mastain asi kana chifugama nechingoti mwarika kukomborerewo mafanzi angu awedzerewo mazuva ekurarama pavanobvisawo vachiunza kwati rambai muchiva pavatapudza pai rambai muchiwedzera zvinhu zvifambe zvakanaka tinotenda zvino nevanondiinga vese ndinokudai nekuti ndimi munotanga kutoteerera music yangu pese pamunozoti yakadhakwa sovius mune matombo eteerera matombo panzwa saka nokunamatira mwari akuchengete thank you so much ukoma makungwazi maita basi mwana wabaisisiriya wepanjanja pa WhatsApp aiwa tuda kutenda nemi vatereri nemi kuona kwamaita chirongwa chino chipa All 7 podcast show on the spot apo tichikupeka unozama interviews evaimbi ma business people vanoita zvemitambo zvakasiyana siyana vese tichitaura navo pano ma celebrities ese ndo pamunonzwa dzese ma latest manyama handiti ngada kukutenderi utsigiro don't forget to subscribe to our YouTube channel at DJ All 7 and kwanas tige timirire pano tida kutenda vasawira wedu vatinofamba navo nguva zhinji veEco Cash Sasai kana muri kumhiri kwamakungwa makasunuka kutumira mari dzenyu muchishandisa kaEco Cash Sasai platform iyo yeti kuti kana mukatumira mari munhu wenyu wamatumira mari chera akaenda kuno paEco Cash booth muno muZimbabwe anongosvika achipiwa mari yake pachena hapana macharges ecash out anobatwa ipapo makatumira maremittances dzenyu anditika muchibva kunze kwenyika nyika dzatikuenya kumhanya nadzo pari zvino United Kingdom pamwe cheteka ne South Africa. So if you're in South Africa, you can send your money using Eco Cash Sasai. Also in UK, you can send your money through Eco Cash Sasai ku Zimbabwe. No my charges zvese zvinenge zviri mugwara rakanaka. And also not forgetting wasa we already zvakareka we wealth bag logistics. Kana kutumira zvinhu zvinoda kushipa ma containers nezvinhu zvinokosha zvimwe zviri fragile zvimwe zvakaita sei munongoshasa we wealth bag and logistics. I'm sure my details murikuona pa screen pane apa murikwanisa kutora ma details evasavira wedu ivavo mobatana nawo nguva yamakasununguka tinoshanda 24/7 kwanas bye bye my name is DJ Ola 7.
Every dollar sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way. It's the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.